ndadzokera kudaro kutora bhegi ndakabva ndabira naro ndasvika pamba. Ndapamba ndakapinda mumba nebhegi. Ndapinda mumba nebhegi ndarara usiku. Ndakazwa bhegi iro riri kuti endesa bhegi kwachirara. Endesa bhegi kwachirara. Anditi bhegi rakuenda kuna Chirara. Mazona ndo maonera tiri kuita because iwewe Chirara waenda kuita shamwari, waenda kuita bhururu, waenda kuita hama yemunhu uyu. Because munhu uyu haana kutaura zita rangu, haana kutaura zita raShehumani, haana kutaura zita raNyakurimwe Sabhuku, asi watoendesai pana Chirara. Hamuna kutenga zvinhu direct. Imi muri kuti iri bag beyangu bambo. Bag iri rakanongwa ngemunhu wakadza kunonga. Uri kurwara ngauya abudi webuja. Sikeza ndetaka anditi mbudzi kadechere panono baba. Ine kuzindwa imwa. Godyo ngauya abate bag iri. Asare inde bag kuti munhu akatotawa. Shimbo mirai mbijana. Kwete kuti mungataura kuti zvinhu tobuda apa iyi. Masvikiro tinaziyana baba. Kwete vhesu dzachara kune masvikiro. Ndati bhegi iri kasazoroka ari munhu kwachara kwarai munhu kwati une wapuwe bhegi iri munozodini koibinishe nhasi bhegi ndire hata zvinangisa zvanangiswa nemhayo zvirimo zvese zvirimo zvese izvo tatauda uchiita manje nebhegi iri kai handiti paipai pekutanga tabhatiri tese zvakanaka mumashure mune dare rese apo tiri kuwirirana kakudisiswa hatibudi pamurodhi inenge yataurwa nemunhu unenge abudirwa handitika saka zvinezvi muriwana mhayo wangu nyaya yebhegi isisi hatisati tabereka wanapa anokuzviona mai takambofunga kuti mabhegi ma100 mozi mabhegi takaenda kuruwangu wakati mabhegi angoguma pa180 anokona ewana wari mununifeti wari mapesi wese anozviva izvi nini handina kushora ba ndo mutongero wenyu asi nini ndiri kuti mabhuku ekutonga hamuna besi. Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachcatch MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira. Regai titore nguva inei yekuti timbochingamizana neIshe Sahumani wari pano panzvimbo yaIshe Mutetwa yaMuponda. Timboomberana naSahumani, tikatapedza kuomberana naSahumani tonzwa chimiro nechidaidzirwo. Regai ndibve ndapedzesa kutaura. Isusu panapa hatisi kutonga nyaya. Pano chikonzero nyaya haya pana wakamhangara nyaya ba pano. Asi kuti kungoita zvimahunga zvakangodaro zvotisingadzwisisi. Saka isu hatisi kutonga nyaya. Tikuda kungonzwa nyaya yese ikaparwa, mapurisa ndiwo anotora statement yozoenda una magistrate, ndizvo here? Saka isu pano kuda kundotora tuma statement yozooneka wanenge wamangara. Kana wasina kumangara kutaura kuti pana wanenge wari kunakirwa ndizvo, wanenge warushatirwa ndiwo wanoita sei? Wadoya kuzomangara pano tobva taita nyaya. Tadzwisana here? Hatina mubvunzo, hatina izvo tinoda kutaura, hatina zvakawanda izvo tati mimi mese muzozwe kuti Muponda haana kutonga nyaya kana kuti vamiriri vake watonga nyaya. Muzive kuti isa hatina kutonga nyaya ngekuti hapana waimhangara ba. Tadzwisana? Muchidimbu ndizvona ndikuti tinyatsonzwisisa tisati taomberana naIshe Sahumani. Regai tikwidze maoko tiomberana naGumbi uri pano. Baba wangu,
regai tikwidze maoko ekuomberana naIshe Sahumani pamusoro. Naizvozvo tirikuda kukwidza maoko edare raIshe Muponda renyere. Apa tatiri kuchingamidza Sahumani wapinda mudunhu raMuponda. Ndiye tatiri kuchingamidza. Hatitangi taombera naisusu ba tisati tachingamidza munhu. Tinotanga tachingamidza munhu tozoomberana, tozotaura nhau tachingamidza munhu wauya watishanyira. Taakuti tikwidze maoko, tikatapedza tozovhura dare. Tozopa anotivhurira kuti namatira, tapedza kunamatirwa toenderera mberi tovhura dare racho. Harisi dare basa izvozvo sekutaura kondaita kuti hatisi kuita dare. Chikonzero cheizvo ndataura, mese mazvizwa handidzokorori izvo ndataura. Pamusoro nyere tikwidze maoko kuti tienderere mberi nezviri pamberi. Pamusoro takuti tivhure dare tione maendere ekutaurirana tese tinzwanana. Tatisina hedu kuti titaure kuti vari apa vari kutora vakamira sei, sezvo tatisina kunyatsa kuzvitaurirwa. Asi regai titi panoitika chimwe chinhu, pane zvimwe zvinhu zvinoitika izvo tinenge tisina kuronga kuti zviitike. Asi regai tiwape nguva waite saizvozvo nekuti tatisina kuzvironga. Taisanzwisana ka? Nekuti wese tingangotambudzika kuti zvaita sei, Muponda haana kudaidza munhu ba. Because isusu harisi dare ba. Saka Muponda haana kudaidza munhu. Hatitanzwisana. Kana paine zvimwe isu tati hatisi kuda hatina mibvunzo yetinoda ba kana kutaura zvakawanda. Tichataura zvotoda kutaura tobva tapedza. Wauda kumangara womhangara kuti itongwa haitongwi ba, tobva tapana date yekuti musi wakati itongwe. Tobva tapedza. Tinoremekedza waIshe Sahumani wedu ngekuti ndiye umwe wedu watinaye. Ini nomuremekedza sabangu nekuti igumbini ndiri gumbi. Tazonyanya upatika bawi kuti zvinodaro ngei ndiri kumuremekedza. Ngokuti ndoda kuremekedzawo kwangu asi ndiri mwana wepano, muzukuru wenyere. Regai tikwidze tipeiwo munamato wakakodzera vanotipa munamato wekuti tivhure dare. Anyone wasvikirwa nezvekuda kutipa munamato wekuti tivhure dare? Alright, Sasha ukuru atipei munamato. Tikotamise uso wedu tinamate. Muzita renyu Baba nereMwanakomana neMweya Wanoera. Ishe wedu makatendeka panguva ino taungana sevana venyu, Mwari wemasimba ose, pane zvinetso, pane zvinoda kugadziriswa. Tadana mweya wenyu pakati pedu, mweya unotapira pakugadzirisa zvinhu zvese zvifambe nemutoo wazvo. Mbiri yese ipiwe kwamuri, zita renyu rikudzwe, rinamatwe, todzosera mbiri kwamuri muzita raJesu. Amen. Mazvita tinokumbira kuti tichizwe muchidimbu, tikatazwa mativi akakodzera ane nhau iyoyi kuti tiungane, then toona kuti tatisusu hasisi kutonga nditi tobva taona kuti toita sei. Wari kuda kumhangara womhangara kunoku kwaMuponda,
kuti yakamangarwa kwababa vangu izvi hatisina yauya kunoku yochimangarwa kuti yauda kumangarwa womangara wauda kumangara kuti pasina uda kumangara todhisimisa toenda kumba tine urombo naizvozvo chienderai mberi regai ndipe vakati vange vari panhau iyo pamusoro iyi ndiri kuona apa senhau yedu matsanangudzirana tatakaita naishe Humani pamwe naSabhuku Nyakurimwa na uyo Timburwa. Ndinofunga wese waripo wana Timburwa di na ko Sabhuku uyo Nyakurimwa uripo. Alright, ishe tatomona uripo. Nhau yedu iri pakuti tionesane kuda kubatsirana. Chishona chinoda kudzidzisana. Kudzidza hakudini hakuperi, tinoramba chida kudzidzisana. Saka muri kuona taungana pano nhasi nenhau iyi yakabuda kwa Ishe Humani yakabudira pana Timburwa, iri nhau yebhegi ranyakuenda Martin Machika. Saka zvakanaka tisingadi kurasika hedu stereke, tawaona wasvika ngatichiwaone futi pano izvozvizvi, ngawasvike tione kuwatambira, tizvisirewo nezvinhu zvinotenderwa. Masvika tamuona tisirewo apo tione kuenda mberi. Vana Timburwa tiitirewo zvinoitwa pachivanhu chedu. Isusu tinozviziva, nyangwe neni ndikasvika kwa She Humani handisviki nekugara muberere. Ndovanhu wasvika kuna Ishe ndokumbira ndiro, ndakumbira ndiro ndotaurira Ishe kuti ndava pano kuitira kuti ndichengetedzeke kana ndasvika paIshe. Saka izvozvi tese ngatiite ready, tione tese saizvozvo. Kana pasvika paine mumwe ari kuda kuzofunga hake kutaura pamusoro penhau iyoyi asiri pamazita yanenge ndambobva kutaura apa, aiwa tenge tichitoita zvekupana mukana. Panapa hatitenderi munhu anotaura akanongedza mumwe munhu, hatitenderi munhu anotaura kutaura nhau yake wodzosera maziso ake kunotsvaga vanhu vari uko kana kutsvaga vanhu vari kusaidhi rekuoko, kwete. Nyaya tenge chida kuizwa toigadzirisira kunoku, tombotanga kuirova nyaya sezvamazwa sekretari achitaura, totanga kumboidzwanya-dzwanya kuti ione kusumuka zvakanaka. Nyaya iyi yakasumuka nenzira dzayo dzayakasumuka nadzo. Saka hatisati tati inzira yakanaka inzira yakaipa, tichachizvigadzirisa manje mukutaura kwatichange takuita izvozvi. Asi izvozvi chekutanga chatirumboda ndicho icho checho. Masvika hongu takuonai, asi hatisati tazviziva kuti masvika maapano pamuponda. Ndiani huyo? Nditimburwa. Right. Ndinofunga zvizhinji togona kuzvizwira mukati. Saka kuti zvinhu zvedu zvitiitire zvakanaka, zvitibatire nguva, tangada uchitokumbira manje kuna Timburwa uyo kuti Godfrey aripo here? Alright. Ndiye ramba henyu muri papo, ndiye Godfrey Timburwa uyo. Alright. Chimbogara henyu pasi.
saka tanga takuda kukumbirawo ninge azi Timburwa Morris uripo ira kotawirirana azi takawirirana kuti muchasvika nyaya yedu taida kuitira kuhumani handiti tibva tazoona nezvikonzero zvechiitiko chakaitika mumashure chakonzera kuti isusu titadze kusvika kupi kuhumani. Takaona sezvinhu zvakaitika zonapo zvikava nenyaya dzimwe dzakabobuda tibva taona futi kuti hazvichaiti kuti isusu tigone kutakura vanhu kubva kumusoro uko totora vanhu panapa todzika kuhumani. Roba raita senge dare iro risiri dare pasina akamhangara. Handiti makaona hapana nesumura yaishe yakasiwa pamakasvika pano zviya payaka. Saka izvozvo zvitachisvika manje pekuchigadzirisa nyaya yedu kuti tione kana ichida kutonga toda kutoionera izvozvo izvi kuti inoda kutonga. Saka tatikumbira kuti muye mumbotipo huchapupu hushoma shoma kuna godhi uko tichadzokera zvaaripo tichimona. Mumbotipo matangiro enyaya yebhegiri masvikira rakaita mumusha wenyu mabudira rakamboita mumusha menyu nekudzokera zvakare mumusha menyu tichimboteererawo ruzhinji ruchiteerera. Saka pane kabhenji kari panapa kuno kumberi uko. Uya henyu kumberi kuno munogona kutaura makagara apo asi makatarisa kunoko. Apa uya henyu apa pane bhenji ani alright wakumbira kuti ndatikumbira kuti mama wavo ndiwo wakasangana nebhegiri chaizvo ndiwo watinoda kumbozwa then awo tichaudaidzawo zopawo zvavanotipa. Tikukumbirawo Maitimburwa muye apa pano pamberi apa mumbotitsanangurirawo zvakazara musasiyirire nokuti mukasiyirira kuzodzoka kozvinhonga hazvizonhongeki. Tese tiri kuteerera. Agara henyu papo ndotaura muite kuti ndizikei. Pakanaka ipapo munotaura muiti sumudzei izwi mbichana handitika kuti vamwe vese vadini vazvizwe. Vakomana vari kuseri uko kuseri kwakanyanyisa maningi munogona kubudawo miuyawo kuno chimwe chinhu zvepamusoro chasarira icho chezvo panapa ukadaira kana kuti ukangoamba nekuti hazvisi zoba uri uko aiwa unobva watongonanga kunoku kubva ikokoko wouya wobva waisa apa pairipo inonzi cheka mari yatisinganyori kana mbuku totora towataivharira pasi tenge tichida kubva kwauri wounza padare panapa. Saka uchitori nezvekutaura uine zvekuda kutitaurira kana zvekuda kutibatsira zvoda kutaurwa namamapa hauambi nekuti masirira iwewe uri uko ba unosumudza maoko tozokupa mukana wotaurawo zvinhu zvako zvaunenge uda kutibatsira nazvo panapa nokuti isusu izvozvizvi saka Maitimburwa zita renyu rekutanga ndiani? Chris Katimburwa. Tinokumbira kuti mutipo nyaya iyo yebhegiro pamusoro imadzishe edu pamwe nemasabhuku edu pamwezve neavo vatiunganirawo wadare wese. Ndini mai vaGodfrey Timburwa. Mwana uyu ungoti aigara kwaChipuna aiuya aigara pamba pake kuno musha wake. Saka mwana uyu ari kwaChipuna ikoyo wakauya rimweni zuva ainditaurira asina bhegi ba kuti mama ndakanonga bhegi padhuze nenzira yekuenda kugadheni iriri paGuzhu. Ndikati wakanonga bhegi rakaita sei? Kazi yakaita kiti yebreki. Asi handizi kuiona musindada ina mapombi. Penda kutora mapombi kuti ndisiya ari mumbandende Harare ndipo ndasangana nebhegi iroro riri muGuzhu.
ndini wazorinongerei wadini kusiya bhegi iroro riripo. Mwana wakati aiwa maiyo, ndandoti ndikati regai nditore bhegi ndende naro. Zvino riripi bhegi? Ngoti bhegi ndinaro pachipuna, ndipo ndabira naro kumba. Dai wasiya riripo mwanangu. Kiti yonge yani, mune ikiti yacho yakadini. Kasi ikiti yebreak mama. Saka ndandozwa kuti rekai ndiritore. Nandambotoenda ndiya ndidzokera kuti nditore bhegi iroro. Ndadzokera kudaro kutora bhegi, ndakabva ndabira naro. Ndabira naro ndasvika pamba. Ndapamba, ndakapinda mumba nebhegi. Ndapinda mumba nebhegi, ndarara usiku. Ndakazwa bhegi iro riri kuti endesa bhegi kwachirara. Endesa bhegi kwachirara. Kazi ndakapatika. Ndikati zvino zviri kurevei ibhegi iri ndauya naro here chii? Kazi ndakasimudza bhegi. Ndiri kufunga kuti zvimwe pane chirimo here mubhegi chii? Kazi ndariteta apo ndabva ndauya ndarara ndabatwa ngehope. Ndizwe ndati simudza bhegi udzokese kwachirara. Endesa bhegi kwachirara. Kazi ndakasumuka ndibva ndamira mumba. Ndonangisa ndobva ndabuda kunze. Kazi ndioni mumba hamuna chiro chirimo. Bhegi inini nebhegi tiri wayi. Kazi ndada kuti ndirare ndabva ndaita mutonono kwauputa foya rangu. Kazi ndizve zvendatiendesa bhegi kwachirara. Kazi ndakanyarara. Kwabva ndati gai ndiriburise panze. Ndobva ndagara mumba handisakazorara. Kwakuenda koononga mazhanje yake. Adzokera usiku bhegi riya unaro. Kwaupinda mumba, apinda mumba. Warara futi usiku. Kazi ndizwe zvemaiyo. Rakabvira uzi bhegi endesa kwachirara. Ndakutoita zvekuzunguzwa. Bhegi ndatiendesa kwachirara. Kazi kwakuzunza bhegi riya kuti mubhegi zvimwe mune chinhu chirimo here. Chiri kunditi endesa bhegi kwachirara. Kazi ndakatsveta bhegi pasi seri kwedho. Kwabva ndarara semunhu naandaneta hangu ngekuchera murodhi yanga rushera imheno ikoko handisati ndasvikayo. Kazi ndizwe ndakuzunguzwa kwako kupushwa. Ndatiendesa bhegi kwachirara. Ndatiendesa bhegi kwachirara. Kazi kwabva ndapumuka. Ndakutoti zvino mubhegi mune mhuka here chinyi chiri kuitika. Kazi kwabva ndabatidza raiti kwakukwena muto. Ndinangise mumba mune chiro. Mubhegi macho kwabva ndazunza. Kazi ndakaona zvinhu zvakabudamo, hembe, safety shoe, foni nembasha mabhurukwa mairi, hembe mbiri ndidzo dzakabuda mubhegi machomo. Zvadaro manje kazi ndakabva ndati regai ndizvise pasaidi ndidzokere ndirara hangu. Kazi kwauchirara. Ndizwezve ndazunguzwa kuti muka ndatiendesa bhegi kwachirara. Auruzwa here zvindiri kutaura? Endesa bhegi kwachirara. Zvino kazi saka ndati maiyo ndauya komutaurira kuti ndiro ndiri kusangana nazvo. Ndakarara usiku mubhegi imomo. Zvino bhegi racho asiyepi? Bhegi handire vanhu vari unonga mazhanje here mwanangu, bhegi ngerani? Akati kwete maiyo, bhegi harisire vanhu vari unonga mazhanje ba. Inini kuenda kumazhanje neuyu kunonga. Ngauti ndichitaure nhandisi kudaka. Anda uchindipinzewo point. Mafundire ndakaita bhegi. Manje tubva tampanguwa. Tubva tampanguwa munase kuya pamutaure tunasa kuzwisisana. Mira yenyu maiwa kutopedza mazvita. Taura yenyu mei. Kazi ndiko kubva kwauchiuya komutaurira mai saka ndauya kuti ndimutaurirewo kuti ndiro ndiri kusangana nazvo. Kuti ndakanonga bhegi asi bhegi riri kuzoendesa kwachirara. Zvino maiyo nhasi handisi kuzorara futi nebhegi iroro mumba mangu ba. Ndakudzokera ndotore bhegi nguva idzo anga ari makuseni. Ndakutora bhegi ndiriendese kwachirara. Ndini mwanangu ndazvizwa woita izvongonga wafunga. Ndiko kubva kwakudzokera kwabva atora bhegi riya. Bhegi riya ini ndatokangana nototi hazvino mwana izvo ari murwere. Ndiko kubva kwakutora bhegi kwakuendesa kwachirara. Aendesa bhegi kwachirara. Wekwachirara kuzwa wari kuti hatitambiri bhegi baba hapana. Bhegi hatitambiri enda naro pana hapane munhu wemurume. Warora waripo wairi. Ndiko kubva kwakuchisiya bhegi ngechisimba kuti ndakarisa pamaovhoni. Kwabva kwausiya bhegi iroro. Ndione wasvika madziso akatsvuka kuti piri. Indagodi kazi maiyo bhegi ndaendesa kwachirara. Ndati ndiwe ndimutaurire kuti ndaendesa bhegi kwachirara. Paitaura mwana uyu. Zvakandishamisa Changamire ari kubvunda nekumonyoroka nekuitoita hasha. Saka wakabva andikwika nandogeza hangu masosi. Wabva andibata ruoko. Akati mai hamba imuone pendanongera bhegi. Ini ndiri kuramba kuti bhegi pamwe ngevari kucheka micheni yawo iyo miti yawo kwachipunu. Ndiko kubva kwandibata muoko bva taenda tese
akandonibata muoko svikei pa mudhuze muyadhi mangu imomo. Pakamukomba pekutotena kuti ndende kugarden ikwirawo kwaana Chirara kwachiri. Avo ana Chirara watori mukati kwetiri wamwe wacho. Ndiko kubva kwauchiti ndinangisa iyo pamumberi indi mumasure. Tsoka mbiri nditi gukona mai idzi nyuchi. Ndikati mwanangu fundikira wona nyuchi idzo. Mwana akati mai iyo nyuchi hadzine ndavaba. Ndati muone pendatora bhegi. Ini nditi tarise ndakushandutsa ngoti vakabvira kuti mbimvi mbiri dzakabvapo dzakaungana kunga dzinoda kuuya ukotiri. Idzo kuti dzadzirumburuka hadzo. Ndione pane bhondomorwa riripo. Pari rakaiswa muguzhu bhegi. Idzi pombi yamai matsitsiro neyangu yanga idarika nge ipopo pane mapombipo ndipo rakabva ratsvetwa. Mudhuze nenzira. Kudhuze futi muyadhi mangu ini. Ndiko kuchiti ndariona mwanangu. Asi manje kabundire nekataurire shona yake yanga yasiyana nezvemazuva ese zvaiita. Saka ndakazwa kuti ndikudedera kuti mwana uyu bhegi iri nemukuona zvaari mwana. Ndimataurire izvo asisiri kutaura zviri zvekurwara kwake kwangoita ba. Izvo akutaura ane imwe shona isisiriyoba. Saka ndiko kubva ndauya hangu kumba. Ndauya kumba kudaro. Tagara uye takazviita izvi kuma 8, 10 tiripo. Ndiko kuzoti kuma 7 o'clock. Ndakwenda korara. Ndakwenda korara kudaro. Ndipo ndakabvaona mhuri yekwachirara. Wakauya saChirara newarora wairi nekamwana pamba pangu. Ndakutovhara toho kuti ndichibude. Wasvika kudaro. Ndakabva ndati kwakanaka here. Kasi mama tauya nei nebhegi anga akabereka kiti iyoyo kumusana. Ndauya nei ini kiti ndatoiona. Ndikati handiyoba kiti ngemwoyo. Tauyimurira nekiti yayo tiunzira godhi pamba pedu. Ndikati miuya nekiti ino here. Kazi yeunde ngekuti yanongwa ndigodhi. Ndini ndabva ndagara pasi. Iwo wabva wagarawo pasi tubu panzi. Nengotambira suti uyu chikiti sei. Handitambiri kiti ba. Iye godhi waunonga kiti. Nemi mapiwa kiti. Inini ndiri kurwara makumbo akavimba. Chiendai henyu kwaSabhuku. Motaure kwaSabhuku. Mwataura kwaSabhuku mozwa zvingomutaurira Sabhuku. Imi mwenda. saChirara wakati inini handiendi kwaSabhuku ba. Imi mune mwana wanonga bhegi. Ndimi endai kwaSabhuku. Imimi mune mwana wanonga bhegi endesai. Ndikati auri undiona rezvo ndakaita Chirara. Akati handisi kuzoendepi. Handisi kuzoenda naro. Zvino ini ndikati hazvinetsi imimi chibvuruzai zvomuri kuti mwakwenda. Chibvuruzai bhegi iri tione kuti mubhegi macho muri kundipa munei. Wakavhura bhegi. Wavhura bhegi kudaro. Ndiko kuona zvirozvo zvirimo. Bhutsudzo, magiraziyo, neuyu foni, nemapendi yake ekupendesa musoro nemagaba emafuta. Nebhutsu dzake pa tichiniwa wekwachira ndio ndakati amusiba mundisaona kuti bhegi muruda undisira rinei. Ndiko kuchivhura bhegi. Avhura bhegi ndiko kuchiona mune mbasha nezvaaigezesao nefoni nechitupa nezvimwe zvekumukuru amenonga imwe tsamba yekunze kwenyika here ansakazonyasa kuzwisisa ba. Zviri mubhegi macho mutazviona kudaro ndiko kuchizvidzokesa mubhegi. Saka ini ndabvawo kupfirwa ngemurume wangu kuti ndichatore bhegi iri ndiise mumba ndizwe zvaakundiremera. Zvino bhegi ndiriise pinda handega awa watodzokera. Wabva ndatora bhegi ndikati hazvine nhau iwe uri muridzi webhegi iwe ndibatsirewo. Ndakuisa mumba kuti ndisiye bhegi riri kuma zvakundinetsa. Yakunga zvemhosva yekuti ndingonga ndaramba asi pfungwa dzangu ndiyaona maitire yemwana uyu. Zvakutondipa imwe pikicha. Iyo ndakati kuona kuti apikicha iyi munhu uyu. Bhegi gari ndiro rari umbotaurwa riye. Wabva ndatora bhegi riya vandariisa seri kwedhoo mumba. Ndariisa kudaro. Ndakaenda koorara nemwana. Asi ndakandozwa mwoyo kuti egai ndimbodzokere padhoo. Ndozwe bhegi iri kuti riri kuti kutaura kuti endesa kwaChirara. Ndakadzokera ndikagara padhoo. Ndagara padhoo ndizwa hakune chiri kutaura. Ndizwa hakune chiri kutaura. Ndauya ndarazve ndamukazve pakati peusiku ndaendazve padhoopo. Ndizwe mwakanyarara. Ndazouya andamborara. Mwanangu woye ndini dai wakasiya bhegi riripo. Zvawanditiunzirawo bhegi iri nikufamba here kuenda kwaSabhuku. Pfungwa dzangu dzibva dzandoti anyway Sabhuku ngemunhu wese. Iye ungoziva kuti ndine wanhu wangu. Wangosangana nezvakawanda wanda. Ndakafuma makuseni kwabva ndafondera Sabhuku.
Sabhuku oenda sangana nedambudziko remwana. Mwana wakanonga bhegi, anonga bhegi iri rine makutauro. Dai mwandisvikirawo pano, kuuya yandikwanisi. Zvino wauya nebhegi kudaroko. Sabhuku 6 o'clock wakabva asvika kuma6. Sabhuku wakasvika na 6 o'clock. Godi. 6 o'clock bhegi anga asvika Sabhuku na 6 o'clock. Sabhuku ngoti taurirai wana baba wakasiiwa pano nawana tete. Zvino zvadaro izvo Sabhuku wakatanga kubvunzurudza vanhu kuti bhegi ngerani. Pakazobuda mama umwe wakati bhegi dai mwauyu dai mwafonera Sanyatoti wakaona kufa kwemunhu kugomo. Zvimwe ndiye une nhamba dzewanhu ava. Izvi zvabuda pachi Sanyatoti zvabuda pachitupa ndicho chamangara kuti village 8 Mateni Machika zvabuda muuyu pane nerimwe zita reshona. Ndiko kubva kwakufona. Zambira. Mambo mukumbira mambo ita 2 minutes bazi tomudai zamba mauya naye. 2 minutes. Atisumbonyangaza but timoda kuti open. Mushauya imi tunoda mai akabva muri kuya. Andikana mai but ndikanganda boyikana na utokwira bhazi rakwenda. Kana taenda ndichazouya. Tiri kubva kunyamaro hasa ukana pa uda utanaona uneta zvizwa unomukazoka maunga makudare kwese mukuka maoda ubatono uda senza tese muzoda ngoto akabva bata itisunga tizikepi kofikira umwabazi bata kututa ngoto ari kubuda mpinji wari kupisa doni kumanika Zvino Sabhuku wakabva achibvunzurudza kwakubva kwakufona afonera Sanyatoti wakati nhamba ndinadzo. Kwabva kwaupiwa nhamba ndiko kwakufonera Samachika haana kutora nguva asadaira. Samachika wakadaira ndiko kwakuchibvunza kuti tino bhegi ririno nezvakadare zvirino nechitupa chirino. Samachika wakati hongu tisu tine mwana wakashaika. Zvomuri kutaura ndizvozvo bhegi iri taitoritsvaka. Zvino kwakubva wandoti toita sei? Sabhuku ngozi chengetai bhegi tichauya. Ndakatora bhegi ndikati Sabhuku zvino ndoita sei? Sabhuku wakati inini handisi kuzotora bhegi iri kuenda naro. Bhegi ngarisare pano. Asi rasara pano ndikuda kutsvaka mumba. Tsvakai mumba mwekuti tiise bhegi iri ndorikira mwekuti munhu azopazi kana kuti imimi muzopangidze umwe munhu. Chengetai bhegi kusvika tagadzirisa nyaya iyi. Waridziwe bhegi wauya kotora bhegi rawo. Saka ndikati Sabhuku zvino inini zvondiriwo ndega zvondiri zvini ngori kwanise mati mwedzi upi makataurirana izvozvo? Ndi 11 November kana ndisukanganisa 11 November. Saka ndagara nebhegi riya. Zvinhu zvakandiomera zvekuti ndakambotora nguva ndiri kutambudzika ngebhegi iroro. Ndakadzika futi bhegi ravharirwa mumba. Ndikati ndimbozwisise kuti kunyarara kwaro ndakarisa mukadhibhokisi ndibva ndaripambadzira ngepepa bhegi ngepepa rebhureki vandariputira vandaritsikirira vandariisa mausi vandatora bhara vandafukidza bhegi iro. Ndiko kubva kwakundogara nebhegi iro ririmo. Ini kuti ndichazwe kusununguka kuti ndotore zviri kuwakisa vanhu zvemetiriyero irimo. Ndini regai nditi wasvika iwe nditorerewo zviro zviye zvese zvibude mumba zviuye hazvo muimwe umba zvibudemo. Pane kawindo zvimwe ringozobhagurwa munhu aipfika aitora bhegi iri. Sabhuku wati chengetai bhegi mbuya kuti nditore kumba kwangu yokuno zviri kunetsa zvinetso zviriyo zveshuwa zviri zviriyo. Ndiko kubva kwauchengeta bhegi. Chishamiso ngechekuzofonera zveSabhuku kuti bhegi zori ndindori naro harisati rauya kotorwa hamusati matora matano ndoita sei nebhegi endi zveshiwana anda kuudzokera kuHarare kucheka apo yemadziso. Ndakachengeta. Sabhuku akati zvakataura Samachika kuti tiri kuuya. Ndakandowamirira mataurire wanga wakaita hakwana wakauya. Ndazosvika pakuti inini nditore matano asiri yangu ekuti ndifonere Samachika. Ndakataura naSamachika pafoni akati mbuya ehunde tazvizwa bhegi iri hatiritorizve kumhanya bambuya pafoni. Izvozvi nditori kwaMambo Mutasa. Zvinezvo ndiri kwaMambo Mutasa wati kuti bhegi rakatorwa ngenzira yakadaro ati amoritorifiwa zvekumhanyaba.
ngaagare naro mbuyayo. Ndini ndingogara nebhegi chitema here kuchengeta bhegi kana kuti mwana wakanonga bhegi murwere wepfungwa. Ndiri kutaura naSamachinga akati murwere wepfungwa, mbuya ungotora mapombi ekopeta kuenda nawo kugomo. Murwere wepfungwa ungotora kusiya mapombi ari mumba idzokera Harare aienda Harare. Murwere mhando iyi ungodaro. Mbuya ndiro kurura racho iyi. Ndiro kurura racho mwandidaronge miSamachinga akati ndati ndiro kurura racho. Ndapanda ndakaita wiki kwandakacho ndiko kuti ndiyo shona akanditaurira. Rakatsakatidza mwana toti kudaro. Tinganzvenga here apo kuti ndiro kurura racho. Zveshe wandakanyarara. Ndakabva ndabvarira hangu bhegi mumba kwaudzokera. Tagara ini kwabva ndafonera Sabhuku woye wanhu ndizvo wataura ndizvo zviri. Sabhuku ungoti ehunde mbuya chengetai bhegi. Regai ndiwafonere. Ndawafonera ndichazoita wataura. Asi ndobva ndaendesa foni idi kwamambo ndizvo zvingotaura ichi. Ndizvo gare ndizvo zveSabhuku yawafona. Akati mbuya Timburwa. Wanhu wari undoti tiri kuuya. Asi tiri kuuya wacho. Wati musi wa 4 uyu tiri kuuya kotora bhegi. Saka imimi mirirai musi wa 4. Ndiwo wati wari kuuya. Ndini zvakanaka. Inini wataura date iroro ndakataurirawo wabanze neManikiziDwa nawo wakawana baba nekumva kwedu ndakataura kwendakabva kuti ndiyo dambudziko ndinaro ana baba wayo 4 January 11 January ndopa wanga wakapromisa kuda kuuya kubhegi musi wa 4 ndiwo wanga wada kuuya kubhegi 4 January no 4 January bana ndatogara naro mwedzi 3 months ifo ndianungo ndibatsirawo 4 tikati November mai matati December tavataita mwedzi 2 gore rabva rapera saka gore rineri ritane mwedzi 2 futi iyo tatosenzesa wechipiri wacho ndiwo wetinawo zvinezvo saka pakati apa kubva pana November wamatitaurira paya pane mwedzi 3 saka tatuda apa newechipiri wacho uyu tamuona November wamataura kuti ndiwo pakatanga nyaya yebhegi parakanongwa apo muna November handiti ndizvo kona ndisarasika tiri kuzvizwa ndandiri pamwe muri kutondera kuti bhegi iri ndagara naro 4 months manje kusai 4 months dzakwana ndinaro bhegi 4 months dzava dzakwana nemwedzi uno saka zvadaro ndiko kuchizimirirai musi wa 4 musi wa 4 wacho wanhu wakaungana asi tiri kuti wanhu wachauya kusvika wanhu wakaparara kuma4 hapana munhu wakauya ndikubva kwaundopara ndobvunza Sabhuku ungoti ndakandomirirawo ngekuti wakanga wazowangosvikira kwaSabhuku wasvikira kwaSabhuku wochiuya pamba pangu inini waionawo bhegi rachoro waionawo papa nebhegi risina kumbonaiwa zvecho harina kumbonaiwa ba bhegi iroro mwana wakandoritoraro nanhasi rakandoita zvorari bhegi rachoro ndiko kuchizi wanhu hakuna muwanhu wakauya rabva rakakanzurwa zuwaro kwakuchizoti tagara zviri kwausimudzira zvetafona kwazi wari kuuya musi wa 8 ndiwo wari kuuya zve tamirira musi wa 8 yo hakuna wanhu wakauya ndakarwadziwa kuti zvino kuti ndikafuma ndafa ini nhangu ndiri murwere zvino ndikafuma ndakaoma wana wangu wangotangira papi zvesho wana wasakatsarukana nekuuya kuholiday bauri Harare wasukuru wangu waduma boarding ngenhau yekutosha kuti zvino kumba kunezve nhau yebhegi uku murwere zvino tingosvika wani bhegi risiri rurambira riri pamba ndiko kubva kwawo chiti zvino ndodini kuti ndiridzokese bhegi iri paguzhu munzira muyadhi mangu futi kuti ndiridzokese bhegi iri pakatorema kusondocheuka kuti bhegi iro riri munzira uku wakandidarawo ndiani wakandiisira bhegi iri ndindori ndega mwanangu weye dai wakareka kunonga bhegi dai wakareka ndichataura nani handiti muri kundozvizwa izvi maiyo bhegi wautotaura history izvo akaita musi wasvitsa bhegi zvatobuda ndiko kubva kwawo chindogara nayo nebhegi kusvika zvatari izvi saka ndagara ewo wana ndapera wataurira ndadzokerazve kuna Sabhuku izvonyi wanhu wakandonyara todini akati mbuya waye ndakandowamirirawo handinawo chekuita zvino chinyi chandakashaisha chinyi mumba mwanda kutosha nekunonga mango dzodrakunga munhu webaba pano wakashayika mbasha dzake dzakatoparara zvino idzi dzakubva ndagara nadzo handichifo chekugara nemufere kubva ndichaonawo iwo wekwamacheka kana iwe mama ndakatobvunza kuti uchipo here kasi unde mama wacho uchipo ndichaonawo kuti zvarundozwa kuti bhegi pangokwirika apa ngedzoka rimwe uchadzika kuti kaendaonawo mbuya yayo iruzi ine mwana wakanonga bhegi asi mwana wacho murwere hakuna munhu ndiko ndikuchizofona
ndiko kuchimirira ava ndakafonera baba vakati mbuya tiri mutaurira ngezvekuti uyu ripawe bhegi iri endai moomangare kwaMutasa ngekuti bhegi iri mbuya richamutorera mhosva richamuparira imwe mhosva mukagara naro saka endai moomangare nyaya yenyimbi kwaMutasa ndini ningopukira ishe here naSabhuku kuti ndende kwauyu kwaMutasa ini nekukuziva handikuzivi tuzu ndiri ndi awa waripa ndio wakati magarisa nebhegi ringozomuparira imwe mhosva saka endai moomangare nyaya yenyu kwaMutasa saka ndio mamirira akaita zvinhu manongera akaita mwana bhegi pane apo ndanga ndinoda kuzwa mapatsanangudza zvakanaka iri kuzika nyaya yenyu asi pane pasarira mbichana epapi changamira pasarira mbichana ngepakazogarwa pasi ndiSabhuku naishe waibva waronga rwendo rwekuenda kudombo ndipo bedzi pasarira mbichana kuno kuti betamubvisa apapo muri momboendawo pasaidi tiri kumbotaura zvimwe ndipo nani ndoda kuzwa kuti makagara sei apapo pakafambiswa sei nekuti munhu wanga ari kumunetsa uyu machika uyu usina kuuya kudare mutemo wedu isusu unoti mombe yemunhu wekumhiri kwahondo ukoko ikauya kuno kuikaiya magwere tinoita sei munosungani munhu wacho munomusunga nenzira dzipi because hamuna chena hamusi mupurisa hamusi Sabhuku hamusi ishe munomusunga sei alright ndipindiro hangu ipapo maurire takaita kudombo hatina kuuya kudombo tiri kuti tiri kuda kopa baba machika bhegi ba takauya tiri kuda kunangana naSabhuku tasvika pagrowth point pawo takamisa mota kune mwana wakabudamo mwana wakabuda kuda kubvunza nzira yekuenda kwaSabhuku rodi ngoenda kwaSabhuku nekuti Sabhuku wacho ungogara papi saka mwana wakabuda mumotika wana ishanga rumotika naSabhuku abuda mumotika imomo obva akumbira kuvakomana wanga wari panze pavharanda kuti ndiri kudawo uyu nzira ingoenda kwaSabhuku ari kubvunza kudaroko tiri mumota chishamiso ngechekuzoona vanhu vakutoisa kutsigira motika ngematombo awa neshe tese tiri mumotika tese tatiri mumotika 1 titoone motika yakutsigirwa titoone vharanda indakafunga kuti pachezvangu inini kuti pane zviri zvitambirwa kana kuti pane meeting vanhu vakaungana kudare handisakazozivawo kuti vanhu vatotikomberedza kana kuti kunowafona wati kune vanhu here vari kuuya vebhegi riya bhegi tatiri kuenda naro kwaSabhuku takandotegai tifambe naro emergency kuti zvimwe Sabhuku ngozoti dai mwauya tiona executive yebhegi saka tava tine bhegi ndipo tiri kuona motika yatokomberedzwa zvakutaurwa zvimwe zvisina nebasa rese motika yemagandanga yauya saka vanhu vakatiunganira kana ndimiwo mukazwa kuti motika yemagandanga yauya handiti mungoti hambai toonewo zveshe vanhu vakaita mhomho zvakatitsemura hana ngekuzwa matombo nezvaakuitika naSabhuku nashe uyu ndaakutosha kuti ishe munhu wakura vapaongonera ngepapi uyu Sabhuku urina nouchakaita mupwere ko uyu zvinoongonera papi apaongonera ishe Sabhuku kwakubva wabata pane umwe mungozva wakadhonza bhachi rashe ndakarwadziwa changamira ndiri zvakandirwadza kudhonza ishe ari kuda kubuda mumotika bata bhachi rake isi turimo dii vanhu vari kudara ngeizvo tiine uko tiri kuenda ini ndini mai webhegi ndakachengeta bhegi ndafararira nyika ino yese saka chitema icho ndakaitawo chinyi uyu mwana wangu murwere wakaunza bhegi zvino vari kuda kuti urayirei aya matombo pamotika newana wabva kusvika dziachadzwadzwa tamhanya kudaro wakazobatwa wakabatwa 4 wakadzi wairi ishe warwadziwa ngemukadzi wake wakomberedzwa wakungarangatswa uyu Sabhuku ngoti kuti ndiregerewo ishe kuteera ishe hazviiti nemupurisa wabva wabuda mumotika wautizira kuenda kuona wakadzi wakubatiswa pfumvu wabatiswa pfumvu svike ibva wazimbunde isizvo taakukuzi tizai tichaziva here kuti mune motika iri mumasure iri kutironda ndipo wakukanda matombo ndipo wakutishuta ngendande iyi nandinewo tatino indakapona ngekupinda musiti yemota ndipo ndakatukumira kuti magirazi areke kundirowa pane tete wangu enandine buwe rakazika kuti wow ribva raenda koonera pauyu abayiwa ngendandeko ribva rabora varada kuonera tete ndanzewe ndiko kuchiona magirazi azara mumotika uyu maikuru yaya unandiinaye makumbo esaya pane wamai endi zveshuwa ini ndakafirwawo zvakanyanya umwe wakamwa mushonga asi
chidanho chakatorwapo chekugogodza nemuchembero uri apo makumbo ngekatsvimbo umwe anga ine katsvimbo nei pane kamwe kaanga inako kamwe kana ndiko kuchiti tiri kuda kubhagura windo rine rutwe yakachekeka futi mberi uko timimba uyu magandanga auya mwaurirenyi magandanga auya hemotika yamagandanga wabereka tende nowanga wasine mari pawakada kugisa nemwana ndiri kundoona inini ndikati zvokwasi apa pakatorwa munhu zuro magandanga ekwamaringa here ekwasahumani here auyu munhu wakaurayiwa pamashopu pa wakaurawa ndiwani ngewekwamusamaringa here tichataura nani tindori motika mumwana wakamhanyisa motika izvo tiri kuenda nemotika kuona mberi kwaiswa matombo waisa matombo ndiyani uyu mwana anga ari mawaziwana nemuzukuru wake akati kurumidza kubvisa matombo mumasure hamuna chakanaka bau saka mune kombi yanga iri mumasure iri kutidzingirire izvo abvisa uyu matombo ndiko mwana ubva wanzira sipidi kutiza kwabva wati iwo tiri zvimwe tiri kuuya kuhonde vhari inokwamasere ino isi tabva tatena kuti ngatitoende kumapurisa ngekuona zvaizwa ishe nemupurisa muji namai wedu musekiritari washi wapera kubatwa wapera kubviswa nemari yakatorwa $10 wazi manokora mavhu pamashopu medu uyu mainini watuvhunywa dumbu ngetsvimbo ndiko kubva kwakuchitisa kwakubva taenda pavatsomba svikei vatsomba ikati pana apa nemapurisa awana mainini wakazobatwa ngekunga utsvakawo mapurisa epadombo akasootama ndiwo wazobatwa wasangana nengwanewanao svikei isu tiri pavatsomba ewo izvo kwazi mapurisa hapana todini wepo wakati endai kwaDC ndipo bva kwakusimudza motika kwaDC svikei kwaDC wakati pano hapane mapurisa ari pano asi endai ipi penharonga nyaya iyi muri kutaura ingoda vanhu vepenharonga dzikai penharonga kwakusimudza zvemotika kuenda penharonga ndiko kwakazotora mastatement uku nenzara hatichiri wanhu kwakusvika kwachitora mastatement kwaubhuya wakapinda mukati isusu takazotorerwa mastatement kunzi tikati ehunde taiona tsaona ndaiona ndini mai webhegi iro muri kundozvaro taapanze wakazobuda panze 3 wakativhunza mastatement asi tsaona itaona ini handsakambofa ndaiona ini ndii ndaigara nebhegi ndakava ndiri kutoitawo mutsai kuti mama wandi mwana une bhegi zvimwe uchauya kondiona kuti mama ndirizwa kuti ndimakachengeta bhegi remwana wavo saka nanhasi hapana handiyo nyaya taakusvika kuti tiungane pano ehe aiwa mazita nyaya yenyu iri kuzika uyo Godfrey Chirara uri panapa here uripi alright chimboenda henyu mombogare pasi mhai tinezvo tatoda kutozwa tabva pane zvotiri kuona panapa alright enda henyu papo mhai nyaya iyi sabhuku nyakurimwa handiti takapanga nakapayapaya kuti Sachirara unonga ari kuuyawo ngachiite zvaitwa noumwe wake tizvione timuone hatisati tamuona aba uyo hasati asvika bakunoku ngauye noti toda kumuti agare apo ngatitirewo chiwanhu icho tinoita isusu chiwanhu chedu hatisiiba ngatizive kuti wasvika Chirara uri panapa chione kuenderera mberi ngomafambai musvike panzvimbo alright right endesa nyaya pana sekretari apa nyasha badare apa mupe tapana pade kunza henyu akatasotogadzira kuno tambira ya dai mambotitsvagirwa kune shamwari dzenyu mazopedzera neshamwari dzenyu nekuti isusu zvimwonga zvasvika zvapinda muzombwe handiti mungozviziva zvazvingoitwa kuuyewo kuti zvimwonga zvapinda muzombwe manje zvingogona kuzobuda zvakashota chenji inonge yatohiwa vaziuyai uku ukaunza iri $10 isusu tati tura $5 ndiko ndiwabatsira ishe wako neimwe $5 noti isusu hatiichinji mari dzavanhu ba
Paruda imwe $5 yakashota. Alright, chimboenda henyu pa tiri mudaidza manje totaura nyaya yacho. Handiti sematsanangudzire edu ataita paya ndeyekuti sesu tati tinomborova nyaya tombogadzirisa tomboona kuti zvatoda kutaurirana panapa zvinoita here. Kuti munhu kana dai iri mhosva yaya, munhu kana ukasvika kana pana sabhuku chaipo kana pana ishe, tinozogumisidza tokubvunza kuti saka uri kuda kumhangara here nyaya yako iwewe wega ndiwe unoti right nyaya yangu ndoda kuti imhangarwe. Handitika apa chibhoyi chedu isusu chinotaura kuti tinofanirwa kutanga kumbogadzirisa kuti nyaya yedu ikasumuka ikaenda mberi inoenda yaane amwe madanho ainenge yari. Saka apa pandine anonyere timoneka kuda kumbobvunza mbishana apa pandine nhingi manje tina Godfrey Chirarawe hatisati tamuunza ba Gordon takuda kudzidzisana vanhu vakuru wese vari kuteerera wese takuda kumbobatsirana tombotidzokere mbijana kumashure mbijana kuti tionesane. Handitika chiwanhu chedu isisu tochiziva kuti masvikiro arikozve tinotenda kubudirwa kuriyo ndizvo here ishe. Ndokuti tiri kuwirirana kuti munhu unodini, unogona kusvikirwa, munhu unogona kutaura. Handitika taona tese isusu zvirobva kuna Gordon apa nezvazvaita chimiro chabva kuna Gordon. Handiti kuti uyu munhu akanhonga chinhu panzvimbo, handiti munzvimbo mawe imomo mudhuze neyadhi yawe imomo. Handiti asi zvazoti tikurumidzewo neni kuona kuti munhu uyu zvinenge zvisina unatsa kuzoswatuka ba, akabva atobvisa hembe yacho imomo mubhegi bva atopfeka kwakutanga kutofamba zvene imimi muvillage. Zvabva zvationesa manje tese apo imi mafunga kuti manje kuti munhu anganhonga chinhu muno muvillage obva atochipfeka muno muchatozati wanhonga bhegi racho muno ko munhu wacho akatomona akapfeka, inozopera mushere nyaya iyi. Saka kana tese tiri kuwirirana isusu ndiri kuona nyaya yedu isusu inonga ida kuti tichidzokere kana zviri zvo zvatawirirana taona isusu kuti munhu unobudirwa, munhu wakafa unogona kubuda pane mumwe munhu achitaura zvinhu zvarudini zvari kuda. Saka isusu nzira dzedu dzese tadziona apa, zvese zvataurwa izvi zvina mamhapa tazviona. Handitika uyu wakabudirwa Godfrey Timburwa akataura mazwi akataura. Handiti wakataura kune vanhu vakuru, kuna mai wacho. Handiti akadzokera kune dare hombe kuna sabhuku naishe. Handitika kuti bhegi iri rataura kuti nini ndoda kudini, iwewe hako urupfeka hembe iyi dzokesa zviro izvi apa. Handiti urongedze bhegi iri, warirongedza riendese pana Chirara. Handiti tiri kupazwisisa tese kuti bhegi radiniro rarongedzwa iro ratoenda rinoda kutoenda kuna Chirara bhegi iro. Handisuba isusu ndipo vanhu patati zvatotisvitsa kuti tichiungane tibatsirane manje. Uyu mudzimu wataura wemunhu wakadini wakafa, watitaurira kuti bhegi ritorai
endesai pana Chirara. Anditi? Asi dai rakatitaura kuti iwe Chirara kana wapuwa bhegi runozopangurirawo inini. Handizvo zvazotaurwa ba. Anditi? Saka tinoti zvadini apa? Pane zvatoitika ipo papo, pane zvaitika panyaya bhegi. Totiraita sei? Pane uda kumbopuwa mukana ere kupindura ipo papo chete. Pane umbo. Zvataurwa nhasi uridhi. Zvanzi mumwaka wakafa for 3 years akafa. Mumaiganda kovhima, mumukomana waenda kovhima wake. Gore rimwe. Aibva aona bwizwe ringopinda mumwina. Aibva auraya. Aibva aenda naro kumba kobika nemhuri. Bizo rakamuka kuti ndini ndaita kuti undiuraye kuti undipangidzepi uko ndakakumba kwangu. Saka ndiendese kumba kwangu. Kwakutora kwakuendesa kumba kwako kuti munhu utatu mutsaka mwana wedu asi maita mawadini wauya naye. Umbo mazviona izvo yatsigirwa iyo. Yatsigirwa nomwe saka takuchida unopindura manje direct answer. Tati izvo tazvizwa tese tiri kuteerera. Tariona bhegi iri harusida kuti ndimboende kun'anga kana kumuprofiti kana kumboenda Mozambique kwete. Bhegi tataurirwa apa zvekuita apa ngatibatsirane tiregere kuzoti wanditsikirira kana kuti ndakutaurira inini anza ndandoda hwani munhu kana ndopedzesa. Panoda kutaura. Baiyo. Taura iyo. Ndiri kuti pamwe shuwa ichokwadi pamwe ichokwadi kuti mukomana uyu unogona kunge akadhairekitwa kana kuti wakabudirwa kana kuti wakasvikirwa nemunhu wakafa achida kubatsirwawo nekuti munhu anobombera. Asi ndiri kuti kana vichibvira kana bhegi riya riri pano wakabombererwa uri pano bhegi riri pano zvakadini kuti zvinge zvinonga kuti bhegi riya futi rimbonzwa apa rimbotaura futi. Kuti rimbotaura futi kudzokodza sinzana andopo kudaka zvishita kumbofunga kwangu. Kana kuti iye munhu wacho akanonga umbonga anozvi tsanangura futi. Toda kumupa mukana mapindura zvakanaka. Mapindura zvakanaka asi pane penda ndoda pamapindura ipapo muri right. Yedu yatataura pai haina kupindurwa bai. Yatawirirana yaitese hapana munhu apindura bai. Tati isu tese pana patawirirana isu wamanyika tese tiri wamanyika kuti tinotenda shuwa kuti munhu anosvikirwa munhu anobudirwa. Izvozvi takagara kudai so pangatobuda kana hwani wenyuko kana hwani uko izvozvi isi tiri kumirira godhuko handitika.
Tochidiko Martin, todini nenyaya yako iyi. Todini nenyaya yako iyi. Ndiriko zvigadzirisa. Ndasadaro riri pano. Ndiriko zvigadzirisa. Musakandirane. Taura zvese zvaunoda kuti zviitwe. Zvakaitirwa taurira anhu echizwa. Taurira anhu echizwa. Musakandirane nyoka menyu. Ndakafa ndashupika. Mapedzapo hama dzangu masvika. Zvikaziva zvisunga. Handina kuzvisunga. Asi kuti wakandibora panapa. Wakatora ropa rangu. Wakanditema panapa. Wakatema nei? Wakanditema nekabheneti kakandoditi kona ko panapa. Wapedza kunditema nekabheneti koko. Wakadhira na ropa rangu. Ndaipfupfurudzwa. Ndiri kuenda mugomo. Ndakanga ndashupika. Ndakafa ndashupika. Taurira mwanangu. Taura zvese zvawakaitwa. Taura. Zvawakaitwa. Tora ropa rangu. Alright. Akaenda newe kugomo. Wangari wanu hawa. Wangari Martin. Wangari wanu hawa. Wangari 8. Wangari 8. Unaziya ari mazita mwanangu. Mwana wacho ari pano. Bazomwe wacho ari pano. Alright, tazvizwa mazita kuti batsira. Kuti zviro zvedu zviende pachena. Zvitange kuti batsira iwe Martin. Ndisandaita mama. Alright. Tirikuzoona mwana. Ndisandaita. Tirikuzoona mwana. Ndakwenda. Asimimika. Ndakafa ndashupika. Ndazvizwa uri kutaura hako. Wabuda panyasi. Wagona. Uri kutitaurira tiri kuona zvawaitwa. Tazviona. Tazvizwa. Bye mwana. Bye. Right. Mazita haiwa kuregerera zorore yake. Tazviona, tazvizwa. Zviri mumadziso emunhu wese. Nyika yadini? Right, tisati tadzokera kana kuenda mberi maningi. Toda kumboonesana. Ndakumbodzokera mbijana kuno kusaidi redu kuno rina sabhuku naishe. Zenda kudzokera ikokoko. Ndoda kuti tibatsirane futi zvakare munhu ese ari kuteerera. Handiti? Tibve tafunda tese nhasi kuziva kuti zvinhu izvi tinozvifambisa sei kana zvakadai. Nyaya iyi yakabuda. Bhegi iri richinzi riende panani? Pana Chirara. Saka isusu manje hatitenderwi kuti tibude mugwara rechiwanhu chedu isusu. Nekuti midzimu iyoyo tinototenda kuti iriko ende inotibatsira. Svikiro riripo.
Handiti saka nyaya yedu yaenda kunoti hatina kuzoita zvekutsvaga kana kuita zvekunokumbira bamazvionera zvadzokorera kubuda zvakabuda futi kupi kubhegi uko. Saka kuti zvitiitire nyore tisati taenda mberi maningi, Gordon Chirara ngambouya apa pabhenji apa titaure naye tizwe. Hatisi kuda kumutonga asi toda kugadzirisa. Handitika tese tichiona handizvo here toda kugadzirisa nhau iyi yatawirirana isusu tese ruzhinji rwuri pano. Wachirara handiti mai muchizviteerera muchizvizwa. Tisati tasvika patinoda kusvika taida kumbokubvunza iwo mbijana imimi kuti dare rese neruzhinji rwese ruzwawo zvishoma kubva kwamuri panyaya yebhegi. Nekuti musi uyo tichatoka nyaya iyi musi weSaturday wazhinji hawachauiba. Saka uda kuzwawo kubva kwamuri no 8 hwenyu. Mirai pamusoro ipapo tiri kupasvika. Ndandiri kuda kuti imimi mutitsanangudzire bhegi iri parakasiwa pamba penyu apa naGodfrey Timburwa. Ndo patiri mbijana ipapo tibva taona kuenda pamberi tonopedza zvakutopera ndatozona yatopera. Pamusoro edare. Anhu ese makateerera. Ini ndini Gordon Chirara. Nyaya iyi iri kutsanangurika yebhegi, mauriro akaite bhegi pamba harina kusvikire kumba kwangu. Ini ndanga ndiri kumba, handina kubasa kwandinoenda, ndakagara pamba. Bhegi richuya rakasvike kumba kwaana mainini, kumba kwomunin'ina wangu. Rasvikire kumba kwaana mainini, uyu kusiya kwaakaite bhegi uri kuzi wakasiya achite zvehasha kuti tore bhegi mupinze pai mumba. Ndakabva asikadzi akabva afonere murume uri kuHarare kuti Godwa wauya nebhegi panapa. Wasiya pana so tisire bhegi riri chisimba. Saka todini? Murume ndiye uri kuHarare ndiye wakazofonereni. Mukoma muri kumba kana ndiri kumba. Endai pamba pangu izvozvi zviri Godwa asiye bhegi uri kutora bhegi muise mumba. Ina bhegi rangu ndidini ndinaro kuno. Ndio ndatoke ndatoenda kwako todoka zanza dzako ndo matirifo iko. Ndatoenda kusvika kumba kwa ana maini. Ana maini matadza ngai kundifona akati fone nyaya speed up. Alright. Chii chaitika kazi Godwa asiye bhegi iri apa. Pendakasvika ndandira kumboona Godi. Ndakava ndaenda bokana maini ndosvika bhegi racho riri kuseri kwemba. Rauya riri pai waya naro riri musaki bva kutura vachibati tora bhegi remurume muise pai mumba. Ndio ndataiwa. Bhegi ngatitakure tiendese mumba kwamba ya mai Godi. Kumuridzi kumunhu waya nei nebhegi. Pandatakure bhegi kuendese kumba kwamba ya mai Godi. Chakakonzera kuti nditakure bhegi kuendese kumba kwamba ya mai Godi. Godi hakusiri kutangaba kunze zvinhu mudzimba dzedu isu. Tichiendese kopana mai acho ichitambira. Saka pendakaendese gorosa rawo rekutangana mbuya mai Godi yakumba kwawo. Murume wacho achitoripo. Mai akati usazoheba zvinhu zvinonga zvauya nemwana wangu because mwana wangu unorwara unobirwa ini ndinotambudzika ini. Andika. Saka zvinenge zvauya nemwana wangu unoya nazvo panapa munhu unorwara. Saka pendakaendese gorosa pakutanga bhegi rawo yafuti ndakati handifani kuchengete chibhegi sematauriro akaita mai acho. Rega ndiendese bhegi kumba kwaro. Asi rakanga rasvikire kumunin'ina wangu. Ndaenda komira sababa basi. Ndotore bhegi ndoisa pai. Ndoendese kumba kwambuya mai Godi. Alright. Ndasvika pambuya mai Godi ndandisina kubereka kiti, ndakaberekera pakona pakiti. Plus kutambira kwenda kaite bhegi. Andambotora ndichiziva kuti ngere ani kana kuti ngere chiba. Zvekuzoziva kuti ngere munhu wakafa izvi. Zvakazotobuda tatodaidza sabhuku before. Matodaidza sabhuku before. Tatodaidza sabhuku azouya. Ini ndaenda nebhegi pambuya mai Godi ndichete bhegi pambuya mai Godi kuti bhegi. Ndakasvika shuwa anga akudokora kwako chekumanhero. Akatogara ari tiwo nemushando wawo. Ini ndatorawo mainyana mainini asirwe bhegi handiyaka. Nekamwana akabva tasvika. Gogo kwakanaka ari mwana wangu kuya nhasi makore awanda tisikaonani. Kwakanaka mbuya. Ukoma Godwa wauya nebhegi. Ngerani ndikati handisuziya sinzi pano pakaitike nhamo nemafunction akaitika. Pamwe Godi semunhu unorwara wakatore bhegi handiyaka kundochengetwa kumba kwake. Obva achizobudisa asi kwaabudisira sandiko. Saka handizivi pamwe ngere panapa. Akati alright ndakatosununga kuti bade bhegi anambofungidzira kuti pachazobude zita rekuti ngere munhu bausi mupenyu. Ndasvika nebhegi rangu ndio ndati bhegi akati alright haana kunditsanangurira masoko ekuti Godi wakamborirota kana kuti zvakadai muri kuona nyaya iripo. Masoko awo achitsanangura haana kundipa masoko baya kuti mwana wangu uri kurote bhegi
kana kuti wakamborara naro riri kutaura haana kundiudza masoko kana kuti bhegi rakazi ngariende kwaChirara haana kundiudza izvo ndakandosvika bhegi akati alright waitako rega ndichisa pai mumba munhu mushandi wakatondipe mubvunzo musikana wakandipe mubvunzo kuti muzounze bhegi panapa imwe chii chanyanyoitika ndikati zvinhu zvese zvinosonza mukomagoti kumba kwangu ndinounza papi panapa saka ndaunza futi papi pano obva atonyarara ndakuda kutosimuka ndakwenda iwe akuda kutora kufunga kutoisa papi akati asi mumbori nei ndomene kava ndadzoka futi kugara pasitubu panze atizoti munei ndini ndakatovhure bhegi ndovhure bhegi riya ratiri tese ndobva ndabudisa mamwe masafety shoe ndiwaitorema masafety shoe bvandaisapa pasi pemasafety shoe panga paine chipepa 2 kg chipepa changa chakapinzwe zvinhu ndakasimudza chipepa ichocho ndobva ndabudisa mune foni ndobva ndatraya kuda kubasa foni aina ubaka vandati ngatisiye foni ndobva ndavhura zviri mukati mabude makadhi mairi ekubhengi reKBC neremukuru zviri zvekusouth Africa nemakadhi emaline ekusouth Africa makadhi etinobvise maline aya arimo right ndobva ndati zvinhu zvirimo ndizvo zvirimo ndichivhura futi mupepa yangu mabude chitupa ndikati hazvinetsi mbuya maigoti bhegi hazvinetsi bamanje kuti bhegi tiziye munhu waro nekuti rakazi shamuri rakazi chidazembe rine rakazi wadi 10 chidazembe rine nezita remunhu wacho andikaka saka hazvichanetsiba zvetinoita pabhegi iri mbuya zvendafunga sindiri nechitupa imwe musi kuziva kuti munhu iyi hama yenyu here tinofonera sabhuku chitupa chacho chakazokunga tafadzwa hachinatsuziva zita racho randikonfuse funga zvakazi Martin Machika wadi 10 onini chidazembe ndobva ndachiti zvezvakanyorwa paine chitupa chakanyore zita izvi andikaka hazvichanetsiba tikataurira sabhuku ndiye une option yekuti sabhuku uchati kumapurisa andikaka kana kuti kwashe pakutsvage muridzi webhegi ndandisikambotarisi kuti bhegi iri harisire munhu mupenyu ndaifunga kuti wangu unonga because ranga risikaratidzi kuti rugare musango raratidza kuti ranongwa nhasi kubviswa peranga riri mumaoko momwe munhu kuyapa saka ndikati harinetsi munhu wacho unotsvagwa akadini akaonekwa ndobva ndachiti saka ngatifonere sabhuku inini foni yangu yanga isina airtime usiku ihwohwo handikaka iwo anga asinawo airtime bakati mari ezvizvo handina ndatombokwira tsvaka chikwete changu kwana gondo asi ndadini ndashaya kupuwe mari asi mangwana ndichapuwe mari yangu ndofonera sabhuku kufamba handichadini handichakoni chakangoita akature mafemo chete handitika ndobva ndatosiye bhegi mbabva atoise mba ndobva ndatoende kumba kwangu ndaende kumba kwangu before nga 2-3 days sabhuku akabva azobatwa bva auya sabhuku auya ndakasvika patozara vanhu ndakazodaidzwa anhu atoungana apo anonga anga atofinalize hawo nyaya dzakutopera vanangodaidzwa bva ndasvika ndauya nyera akati ndauya kuti ndikubvunze kuti uzoya nebhegi panapa zvakafamba sei ndobva ndaatsanangurira sabhuku bhegi rakasvikire kumba kwaana mainini aya ana mainini andidaidzira kuti uya mutore bhegi mukomana uri kunetsa wakatipe bhegi ndakatakure bhegi kuyana ari papi panapa ngondo kwerakadini kwerakabva handina kumanikidzira kana kuvafokedza kuti torai bhegi pa chete ndozvendakaita asi makafunga kuti harisire munhu mupenyu handina kumbofunga izvozvo ndaitoti bhegi remunhu mupenyu ndakatoribata sebhegi remunhu mupenyu bhozi raitoratidze kuti bhegi rika rabve mumaoko mwemwe munhu kuenda mumaoko mwemwe munhu ranga risikuratidze kuti bhegi ranongwe musango chinhu chanongwe musango arume chinoonekwa kuti chagara chiri mudondo handika nechinhu chinoonekwa kuti changa chiri mumaoko mwemunhu mumba ichi ranga rakangosvipa haro dzekuti ibhegi rinosenzeswa handika asi raitoonekwa kuti bhegi riri kubve mumba mumaoko mwemunhu handika saka hazvina kundiremera ndiritakure harina kundipe picture yekuti ngechemudondo alright tingachindotore nguva tonobvunza yedu zvese tatozwa kudhara handitika asi hatichaitonga tiri kutonga isi hatinoda kutonga ba dautomira zuva racho tiridini risvike chete mibvunzo tina yakakura nekuti padwa asi pazvizi tatostopa ngoti because nguvacho wakutoida hapana zuva kana rakwana ndopachabuda zviro zvese pamusoro patakuda vachizadzisa manje zvamuruzwa zvorutaurwa izvo handitika imwe nguva manje kwakazinge wakuru kubvuma rutedzi kudini kuwa handiti imimi munobvepi zvamakauya kusvika munobvepi kumba kwenyu isusu kumusha kwedu kwetaibva baba wedu waisenza pautro company kuvhumba obva atsvake stendi kunoko asi kumusha kunobva wabadu isusu kumozambiki kujekwa saka baba warusenza pakambani wakatsvage stendi mahonde munomu musaumani kubva wakapa komabva tagara pagomba kusaumani vamagara pasaumani
Saka manje betino zvatakuchita paka takumbosenza isusu takadini tobva tatangira ipapapo ndoze takufunga anditi ka bhegi iri rauya ere panapa timburwa bhegi rauya alright tisati riripo chimirai chimbomirai bhegi iseso handiti tataura paya kuti harisi dare ba tiri kumbogadzirisa dare rakuchitanga pane izvozvo izvi zvatira kuita pa ndizvo zvichachitanga kusungisa vanhu manje zviro zvatakuda kuchita panapa izvi nokuti zvinezvi isusu tirimboda kufamba tiri mugwara chairo rechibhoyi chedu chivanhu chedu chatinoshandisa isusu handiti bhegi rakuenda kuna Chirara mazvona ndo maonera tiri kuita because iwewe Chirara waenda kuita shamwari waenda kuita bhururu waenda kuita hama yemunhu uyu because munhu uyu haana kutaura zita rangu haana kutaura zita raShehumani haana kutaura zita raNyakurimwe Sabhuku asi watendesai pana Chirara saka isusu maonere edu musati mapindura ini muchapindura maonere edu manje takambogara hedu isu general talk yedu yatatoita panapa ungano yekuti tione nyaya iyi zviregere kudai isusu tiri kuona zvakanaka kuti mutore bhegi renyu ndine mubvunzo handisi kuramba muri kutaura zvisanda pandinopokana napo pamusoro musati mabvunza pandikubatsirei kuti pamberi pacho mubvunzo munyatsopaziva handiti ka isusu zvatotofunga kuti mubvunzo uchauya mwatambira bhegi aiwa ndinoda kuti tibatsirane varume alright ngatiende tizwe chimbotipai zvishoma tizwe kurambe bhegi ndo first point yangu asi ndoda kuti tibatsirane chinhu wani right ngatibatsirane tona pane ere pendakakanganisa pakuendesa bhegi kwerabva alright mirai ndikubvunzei Vachirara zvakaitika ndezvekuti uyu mukomana uyu murwere zveshuwa handiti zvamunoziva imimi asi zvinhu zvaazvirimu ngezvemunhu wakadini wakafa zvaitaurwa ngemunhu wakaita sei zvinezvi tiri panapa munhu wakafa abva abuda ibva ataura iro bhegi rakazi riende kumba kwani saka isusu bhegi rinondoenda kumba kwenyu ngekuti ndimi muridzi waro imini ndimuchamhangara kuti inini bhegi handiri diba izvaizungudzwa iye uyu murume uyu aizungudzwa kuti endisako kwachirara ndiye mufiye aitodaro yekuti endisa kwanhingi ndine pendoda kusanangura pakajeka eheye wakahozwe bhegi richitaura handikaka chimbomirai pamusoro hatidi matauriro akadaroba please ngatibatsirane tichakupai nguva pane munhu umwe ndiri kumbona wasumuka wamira apo unenge ane macrash apo Sabhuku asi wanga atonga utipawo zvimwe zvishoma saka tidi chimirai titange Sabhuku imba mangoya imba mangutipawo ndogara kandomira ndagara ujaya ndichiparidza kana chechi ndinoparidza ndakamira right ndofunga nhondo yese pamusoro ishe Mtetwa pamusoro ishe Saumani mese muri madzisheni uri pamusoro wadaro yese ari panapa muri yese yatunganira pano ndinofungidzira kuti ndini Sabhuku emunharaunda mashemo momo mune makaitika zvinezvi tikangobatira iri pabhegi hazvina basa ndipo tatangira pabhegi ndipo ndiri kufambawo napo ipapa zveshokwadi bhegi iri wanonga bhegi yawo wakandidaidza inini ndandiri kuchechi wakandifonera ndikati pari zvezvi nguva yaenda zvandiri kuchechi kuwaonako chindimirirai mangwana ndofuma kusvika pamumba zveshuwa mangwana acho ndadzoka pamumba ndakafuma kuti karakato 6 ndatopamba pawo pambuya timbo rwavo ndosvikapo wakanditi ndo zviri panapa takanonga bhegi isusu bhegi iri asi ndichataura kuti zviri mudimbo bhegi iri zvariri panapa mune zvinhu zvirimo asi ndanga razi bhegi rindiri kwaChirara ini ndakachiti imi michidaidza vanhu vekwaChirara wauya imi watimbo wamuripo makaunzira bhegi zvishuwa wakabva wauya ana Chirara ndakavhunzudza ini ndikati ana Chirara onai nhauye panapa yebhegi raazi rakayamba kwenyu ndizvo here wati shuwa Sabhuku bhegi rakayamba kwedu asi zvitoshamisawo bhegi taridzosa kunani kuna godi
Kata mune ruzivo naro kaza atina ruzivo naro ba. Tese tiripo takachiti tione zviri mbeki atikatauri nyaya kisari musakizo tisinga kuti inyoka ere kana ndiani. Zveshuwa takavhura bhegi. Bhegi roma mune chitupa, muine mabank card 2, muine masafe shoe, muine matrousers 2, masheti ndiwo akanga ana goti akanga atora kupfeka iyena. Right. Tiripo takachiti chitupa takatochita test. Ndi anisita kumona uyu. Mati ni machika. Tikati Mati ni machika uyu. Tiani koita undovhunzira baba. Munhu wemuno mwero. Asi tiripo wanhu wese wakabudisa kuti Mati ni uyu. Handiyeni mukomana akazosungira uya. Ndio zita rake chaicharo ripi? Riri pachitupa. Tikachiti ndio tinokonfirma sei wanhu wekudomboko. Kuti tizgo ndiro chaicharo zita riripo iri. Zveshuwa takambokoshana makati mukasaba tsvakanyira ndiro zita riripo iri. Right. Tese hapana musonda kana iyo godo chakati munhu uyu ndiye machika. Right. Tadaro takachiti totsvaga sei ma information apa. Pana kuti madi yobata patinya toti. Tikati patinya toti Joshua ndiye akanga ari kumhanya nemapurisa. Ndakazombata mupambo wangu iniwo nganzo dzangu yakaromba kwao. Ndifana mbata patinya toti. Uriapo. Tambata ndakachiti mupambo. Munhu uya machika uya akasoshaika uya mune ruzivo nekuti zita rake raizani. Ndopaka vati sekuru. Regai nditaise chi nditaise mufoni mangu kuti zita rake aizani. Saka ndopaka vati sekuru ndazoona message yakapesisa kunyohwa nemupurisa. Saka anozi Mati machika Joshua. Ndikati alright mupambo radini ndazizwa. Saka ndiye chacho riri pachitupa sei. Chochita sei maitiro bata vanhu vekupi vakamachika. Mune namba zacho ere. Wakabva nti namba chi tinadzo. Vatese vasesha namba ndika chisendera ipa phone pangu vasenda namba dzedza. Ndobva ndafona. Chitori pese newanhu. Ndafona. Ndafuna samachika. Machika ibva ati Joshua stare muta samachika. Ona takadiri pamwe chete pangu yakashaika munhu uya. But kwazonongwa bhegi. Bhegi iranongwa. Tiri kuona chitupa chuti Mati ni machika. Samachika ndipo kabvanti Joshua ndiye munyinyi wangu chaichai. Ndobva achiti saka zvakadii kuti muonewo izvi zvinhu zvatasangana nazvo izvi. Ndobva nditi ini ndiri kubasa. Para zvino ndikuenda kupi kumba chamboungadzawo nechi newedzinza. Boza handingamhanyi ndega ndiye kuona bhegi. Chamboungadzawo nechi newedzinza. Joshua takati zvakanaka izvo. Ndobva ndataurira mhuri yanga iripo yese yanga kuti samachika wari kuti chimbondipaiwo mukana ndimhanya kupi kuenda kumba. But paweekend apa ndipo tiri kuuya. Right, takadaro samachika wakaenda omba kwao semhuri yose zvinhu zvazviri kuvarwadzawo Joshua. Wakaunganidzanawo sedzinza ravo. Ndobva kuti ndazofuna the next week yacho. Samachika toita sei kasi isusu sabhuku. Zvine chiwanhu mukati. Tomboitawo chiwanhu chedu chechi chemumusha medu. Saka Joshua vana vagodhi varamba vanondipusha seni ndiri mutungamiriri wenharaunda yacho. Asi masoko indaisisawo kuna ishe. Ishe zvakamira zvakadai. Ishe achiti imwe chimboteedzai nyere mamire chi ezvinhu zvacho. Fambai nazvo mamire zvadini. Zvati ari kuya musamhanye vanhu. Ichimirira wadini wauya. Saka raiti ndakamba chikofonana namachika chifonana nawo wachingoti tiri kuya pamwe dzimwe chaiti isusu hatisi mhanya bhegi riri nechineso ere pane munhu akagara naro ere. Pane zvoriri kunetsa ere. Kana hapazi runetsa basi munhu yakunonga uyu wanongawo chinhu ichi. Tikabata mupa mhosva ere. Uye musununguro. Saka pakadaro takatora nguva ndiri tawe cash short. Saka pakadaro takazoti muna wazofuna nambuya Timburwa. Ndo pakati tikuya musi wa 4 January. Indachiti mbuya Timburwa. Nyaya iri apa mbuya Timburwa imi maita munhu mukadzi. Zvamuita munhu mukadzi munovakorere makabereka wani imimi. Mama dito akorere nyu wauye. Wauye pa ground apo ntaure nawo. Toenda tese kwani kwa ishe. Musarangudza mutoro matakura mumba menyu. Ngwe ndiwo ana bambo wasara baba murume nyu akafa Joshua. Asi ndiwo ana bambo mukamundoti mimi ndoshandisa phone. Joshua akauya mukomana akauya akati nyere ndauya. Tikadzika kwashe. Tadzika kwashe. Ishe akashizoti tidini manje. Tari imbo mangara nyaya kumapurisa. Sezvo mapurisa ari wakadhirana nenyaya iyi. Tiwataura kuti tazonoka chi bhegi futi. Tivati asi zvati tikuya musi wa 4 ngatichivamirire kuti waone chi bhegi pamwe anza ingabuda tichione sana. Right. Takagara kudaro kokoko.
Shauta adizo taushimira msofu wacho. Uyu mkomana akabva kuHarare. Akadzoka kuHarare. Tobva tagara 4 uya asvika ana kuya hawo. Tobva tandogara. Saka last week but 1 ndo patagoti nyaya yanesa. Mbuya wangu fona sabhuku toita sei. Una izvo zvandiomera. Saka zvoti mbuya imi mhuri yenyu ngaichimbuye kuno tiende kwashe moisa ubhirifa nyaya iri mune zvakakwana. Ticho tingosvika papi apo tingosvika pacho. Zvishuwa takadini? Wakabva wazoya komana. Tobva taenda kuna Ishe. Taenda kuna Ishe, takasvika Changamire yaibva ati imimi varume nyaya ndakaizwa pakutanga. Izvo ndaizwa zvefuti. Saka tochiita sei? Imimi chiita kuti ndimbotaurawo naSamashika wacho inini ndishewo. Ngoti maramo minotaura muizwa izvo aropindura. Saka ini chimotera ndimbotaurawo naye. Zvishuwa foni yakafona Samashika kadara foni akataura nani Chamira. Waibva wataura naSamashika ati inini mukana pane zvinhu zvandinaba ndikuenda kuHarare. Zvandiri kuenda kuHarare mukana noona muswe chitatu. Isusu yanga iri Friday andika. Yanga iri Friday. Last week. Kai mukana ndozoona nabva kuHarare ndichazoya chitatu. Ishe moji ndipo ati imimi muone ndi marebesa ere ngoti wakomana waramba vari nguya uya vari bva mabasa. Samashika akazorivhesa madate awo akabva ati alright Changamire ndazizwa. Ndakuchiti muswe Sunday. Ndipo ndodini ndinouya. Sunday yapfura ino. Ndopa ndio yafura hivi. Ndopa ndio dini? Ndopa ndinouya. Zveshuwa muka tese takuti tiende kupi? Kwa Changamire tunosangana naMashika. Tichikuru nawo ichi yebhegi. Satasvika apo takamira 10 half 10. Iyo nyakulimo. Vanhu vachauya era. Ndikati ari kanyi mbofoni. Ndaifona namba yawo yana mbopita padzimwe nguva. Ndibva ndafona ibva yapinda hapana wedaira rakeba. Ndofona futi hapana wedaira rakeba. Yobva yazodaira manje. Samashika takamira mapapi. Samashika wabva wandipindura kuti atichadiniba atichauyiwa. Pane zvinhu zviripo here pabhegi atichadini atichauyiwa. Kuti Samashika madaro ngenyi ngekuti matotaura kuti vanhu vauya vanhu vabva kuHarare vamwe wacho mabasa. Saka tichiite sei manje? Transport ndiye yanetsa here? Tiuye dikoko. Ndobva wati Samashika kana muchigona kuya uyai. Zvishuwa simu ndaidara foni ndiri hangu side. Ndakazodzoka ndapawo nyaya mudare mutatiri. Kati Samashika wati kana muchiuya uyai. Saka hapana dambudziko imwana timburu wawo ndi mune mutoro ndi madodzoka futi mabasa kwenyu. Isusu tinongoenda. Chatasumuka Changamire wakati nyakurimo. Ini handisi kusumuka ndakamira saisheba. Asi ndiri kusimuka ndakamira semunhu mukuru urusvika nyaya. Handiendi uko ndakamira saisheba. Takati Changamire hapana chakashata ba. Kadai ukafiwa kwini yamenyu kumunodini munongoenda wani. Hope yake ungasirani. Hope ngambopfeka yanu kwangu ngasi yaye usheru. Izvaifana zvataura. Ndati isusu kana munhu akafirwa akatomboti ndishafirwa. Amutazika kuya usaomani munouya zvandizo. Asi mundori ishe futi. Nzvimbo yangu handisiba kana parufundo wandakando. Mune mundo naye asi mwauya kuna Amos. Handizova. Sindikuzwa pamaku muti wati kumbosiya hake tsvimbo. Not asiye tsvimbo. Dai mapaterera. Not asiye tsvimbo. Ndati wakauya akamira hake sekuti tiri kufamba tese. Right tadaro takabvumirana tikasumuka. Tasumuka waitotifoniwa naMashika waya. Mapapi. Tikati tautosvika padombo. Tausvika padombo. Zvishuwa takasvikapo. Tisina nhau yekuti isusu tatine dambudziko tatinaro takanyanya ba. Dambudziko riri kuna Timburo. Ndio wanga nebhegi yawo. Saka tasvika ipapo takadini takasvika padombo. Tikadzika zvishuwa zvambotaura zviya. Pakazomuka toti apo ndofura apo. Right chakazoita nhau manje. Tabvapo isusu takazoenda apo ndati munyasokubatisisa. Takaenda kwa DC tabva. But Ishe Mutasa, Mambo Mutasa. Akangati imimi chuya ikunoko. Imimi wanasa omani. Mese vanhu vaita violence ngauye kunoko. Takaenda isusu. Tasvika kwa Mutasa. Takasvika pasabhuku wacho. Tasvika pasabhuku wacho. Sabhuku takasvika sipo vanhu amboenda yanga isandi kumbotandara hake. Zvoshuwa akatsvaga sabhuku. Ndozoti wadzoka futi katamshaya anachika zva ndio wanga ni motika chivangwa rumtsaka. Right, wasvika. Wakabva kuti atifone futi. Vafona akati auya munitore ndiri pakati. Zvoshuwa akaenda kumutambira aibvawe. Sabhuku vachitora nemuprisa wa Mambo Mutasa. Uchichimbo ndi brief wa nyaya yacho mamiriro yakaita. Wabva brief na nyaya yawo. Wabrief na nyaya yawo. Ndopa darese chidini chuya isusu tati nechisaomani na iwe kuMashika chongoripo patachini.
ndobva amboti vunza ti pakati povunza papa mambo mutasa ndipo akabva afona mambo mutasa akabva ati iwe Sabhuku taurira vanhu ava kuti ngavadzoke kumusha kwawo ishe Saumani na ishe Mutetwa ngavachibatana vaite chinhu chimwe chete ichi vagadzise nyaya iyi asi nyaya iyi munofanira kugadzisa kwakaitika zvino kana mazotadzana munosumudzana muepi uku kwamutasa ndipo tadi mujekeri ipapapo pajeki ipapapo right zveshuwa takafurira nerwendo kuti tichienda kumapurisa kuti aenda kuchigadzisa motikadzi vakomanawo tabva ipapapo kuti Sabhuku akabva ati aibva marisumuka pachine chimwe charazwa panapo mambo watotauraka michidzoka imogadzisana Saumani namutasa namutetwa enda imogare pasuku asi munoenda kupi kuSaumani right zvadaro takafurira zvinda remapurisa kwana Rudoko mapurisa eko tachifambira nyaya yebhegi kuti rione pekuchengetedzeka but wakati bhegi kana rane kuti kutaura nechiwanuka isati kunodini kuchengeta bhegi ribai woti rakutaura katika zoisa musoro medu rogora kutaura kuti mandisirei munomu saka chiendai modini mogadzisana nyaya yenyu mimi kumachiwanu cheu tradition ikokoko zveshuwa ndinofunga the foreign dia chatinogara ba awadzikisa bhegi wavo wadzokai atotogara musosanda wacho wadzikisa bhegi yacho takasumuka tikadhova muri katikauya panapa tikaupira nyaya imi mungati takutora nekudombo ndakuvapawo masamanisi hanzova isusu mungati matsamba imi mungati Saumani nyoraiwo vanhu ava matsamba zvinoreva ana Chirara takanyora Chirara ufanira ari panapa ndosaka tiri pano ndosaka tuti panotadzokerera ngepekuti muri kuti mayako mangara mabuda sorry ndaubuda ngwetsoke atanda ndibajeke ipapo ndimuze mafambe chakaita amuna kuma atisati taisvika pekumangara ba zvine zvakanaka bagara yenyu apo chimbogara yenyu apo saChirara tirikudzokerera ipapo tese tirambe tikuziva because tichiri kugadzirisa ikanga yatishatira manje tese tochiona tinototaurana kuti iyo zvako zvakuda kumangara ipo handitika zvinezvi tichimboteerera zviro zvetapuwa nyaya yedu hainonyanya kuzorema maningi banoti tine munhu wabuda apa handitika Chirara uyu handiti saka zvakanaka izvo tiri kutoona isusu ngezvekuteedzera chibhoyi chedu chiwanhu chedu chirutaura kuti bhegi tiri peChirara ndo zviri pamutemo tari paChirara wotambira bhegi rake atambira bhegi rake ndinofunga manje bhegi rina Chirara wachachitaurirana iwo kana kuti iye ndiye achashandisa zvinhu zvirimo because chikurukuru chatadaidzirana panapa tazwa nyaya iyi kwayakabva ndechekuti bhegi iri saChirara wakwanise kushandisa hawo zvirimo isu todaidza vana machikawa toriendesa zviri officially kupa uyu hama dzacho zichona kuti no ndibhururu waMartin uyu ihama yaMartin haana kuuraya Martin asi ihama yani handiti ndizvo ezve ndo petiri kuti timirire tindoripo papo tikanga takuda kuchihukuchunura futi manje kubva apa pane izvi ndokuti tabuda pai munzira kana takubuda munzira nyaya inenge yakuda kumangarwa takubva tatoigadzirira mwisi asi isisu zvatinogona kumbogadzirisa kuti zvinhu zvipore handiti nekuti harisi kubikirwa sadza harisi kuti nhasi ndipfeke majombo handiti zvakanaka kuti risvike kuna Chirara isisu tese totangisa nyaya yedu manje kuchiifunga nekuchiigadziridza kubva vaChirara watorei bhegi rawo zviri mukati dai anganzipawo machika 1 mukoma wacho ari apoyo kana muning'ina mumwe futi aiwa handizvo zvataurwa dai zvatoitwa tutotive machika burisa hembe yataurwa umu utotora hembe yako toipfeke mazvona saka hazvisizvo zvatapuwa ba tikazvichinja isusu patraditional leadership yedu isusu zvinorwadza nekuti zvinhu izvi zviri kuitwa nemudzimu zviri kuitwa nesvikiro handiti saka tinotenderwa chete kumboteedzera zvinhu zvataurwa apa chiona indoda kumuonesai zvimwe zvinhu zvishoma shoma noti takutoenda kopedza kuti tidaidze bhegi riuye apa ishe Humani handiti mazvizwa Sanyakurimwa wachitaura paSabhuku apa zvanzi ndiSanyakurimwa ishe Humani wakasimuka
wakati ini ndiri kumboenda hangu chete ndingoriwo hangu imimi. Handiti ndizvo tiritesekapo mazviona akapatangira nyaya apo zvaaita zvakaenda kunopindirwa futi nenyika mudzimu wenyika futi iwoyo wakatadza kunoenda kunosvika kunoona machika chaiye wakatadza kusvika kunoona sabhuku chaiye mazviona here zvaitikapo zvaitika nekuti traditional leader iyi yakarasa mitemo chaiyo yatinofanirwa kuteedzera. Handiti zviri pachena hapana chitsotsi nekuti vanhu vakuru vakaudziwa zvekuita vakazogara pasi wakaona zvakakodzera kuti waritore wariendese direct kuna machika wasiri Chirara. Munhu anofanirwa kuendesa bhegi iri kuna machika kuti ritambirwe newe kwa machika ndiChirara ega asina munhu anomuperekedza nekuti dai paina anodiwa kuti amuperekedze uyu abudiswa apa. Handiti muri kuzona kuti zvakajeka kaizvo. Saka tinochiti manje pari izvozvi manje tisati notikati mibvunzo takupinda mudare isisu toda kumboita kumboteedzera zvataurwa kuti isisu tibudewo futi mui nekuti Mateni wakatogara nesu panapa. Handiti saka zvakagara nesu panapa bhegi rakanaka kuti ribude rotambidzwa wachirara vaane zvekuda kutaura nesu kana naishe Humani vanozviziva zvekuita. Handitika vanozviziva kuti nyaya yangu indonomhangara kupi kuna ishe Humani, nyaya yangu indonomhangara kupi kuna ishe Muponda. Sazvino dai zvinhu zvisina kuitika dai ishe Humani wakandifonera kuti ndoda kuenda kudombo kunoona machika haana kudaro. Chakakwanisa kuita kusiya simba rake rehushe uku kuHumani obva auya kuno asiya tsvimbo uku. Mazviona zvaasiya tsvimbo zvakashorwa nenyika. Chionai kuti nezvaitika padombo nemotikari dzaitemwa dziya tikati tivhurirwe mafirimu ari kutorwa aya tinoona paine munhu ari kukanda dombo here apa. Sei tisi kumuona bati dombo rarowa mota sei hapo sei isisu batese izvozvi zvese zvatoita panapa zviri kutopinda umu. Ko uyu munhu anzvengera papi michina iyi mikuru iyi mota yarohwa yadonha glasi asi munhu hatisi kumuona asi tiri kuona vanhu wari kupopota wakawanda pese apa wakazara. Chii chiri kuitika? Mazvonaka kuti nyika yadini yapindira. Honai madzimai vamwe vakutokwapurwa vamwe vakudhonzwa mabhachi zvimwe zvakudii muri kuzona ndo kunonzi kuya tadini tadarikira pari pamba paya vana baba vanenge vakutoti ndine musana pane wadarikira pane mwana waita zvinhu zvisizvo. Handitika ndizvo zvaitika panhau. Saka hatichaendereri mberi ba nenyaya iyi isusu manje kuchibva izvozvizvi takuchiti kuna Timburwa atore bhegi atipe bhegi irorero apa isusu pano naishe Humani uyu nehumwe hutungamiri huri panapa nevamwe wana machika awo nemi mese muri pano tozviendesa pachena kuti aone kuti hatusi kututsira nebhambo mukati mubhegi umu ari kungoritambira ringori sezvariri. Handiti iye haasi mwana handizvo anochitangirwa ipapapo nekuti zvinhu zvatotaurwa nesvikiro. Handiti toda kutoteerera futi pamberi asi harichaendi mberi svikiro kana bhegi risina kutambirwa nani naChirara. Mazviona kazvakaita nyaya yacho izvo. Saka takuchiti kuna mai Timburwa izvozvi watiunzire bhegi iroro riuye riende kuna Chirara izvozvi toziva kuti right apo tagadzirisana. VaChirara vakaona paine dambudziko rinenge ratosangana naye kana nhasi chero nguva anodzoka panapa anogona kumhangara anogona kuita chero chipi nachipi panhau iri kuzonobuda pai pabhegi. Izvozvi hatiwapi mukana wekuti watirambire isusu kwete. Havarambiri dare bairi rese kana kuva nechekutaura chinovanunura kuti waregedze kutambira bhegi. Tibatsirane pamufi wakatanga kune iye baba wanya kunuka bhegi ava nditika aenda naro kwacho hope dzakarota iye ndo dzairipota kuti kutanga kwedambudziko racho kuchitanga mai Timburwa waripi handiti ndotanga kwedambudziko racho kuti dini zvoende kovhonoka manje nami nani pamakavhura bhegi iri muina kumba kwenyu nani
Nasabhuku, alright. Vane mumwe futi ere? Wamwe wauyi. Vamwe vauyo hawa. Alright, zvakanaka. Takuchida kudai manje maiyo imimi matimburwa imi. Toda kuti muuye futi apa. Pabhegi apa. Anditi? Toda kuti muwirirane imimi naSabhuku naChirara. Zvinhu zvaiwe mubhegi umu. Zvioneke zvirizvo zvirimo, tione kusarenda bhegi redu pana Chirara. Uya henyu apa naSabhuku, uyai padhuze. Sunungukai, sunungukai vurai bhegi. Vurai bhegi henyu, vurai maiyo timburwa harina izvo rinoita vangenda kuti dai rotogara mbazveri. Dai rida kumuita dai rida kumuruma makatetenwa makaperera. Vurai henyu tione zviri mukati umu. Nokuti uyu wakavhura uyu hatuna mutakurisa kitsuri musakiba uyu. Ngatione kuti ndizvo here ngoti akazvikarambika apa naSabhuku zvashata. Zvese nemafoni yacho abude. Hazvibude tizvione. Machika uripiko? Sumukai umumire neapa. Mirai nepapa pomuchitarisa. Chiragerai kudaroyo mai. Ndikuzwa. Zvotifadza banyai zvine masvikiro mukati. Mubvunzo wangu kuwani ndokubvunza. Matisemese muri pano, maSabhuku muri pano. Ndikasazwa zinombo wakagara pangwane. Kagara panapa tikuzve munhu akanga panapa rakandonge benzi. Ndozodini. Ndori kuti pindure nhasi. Ndiri kwende kwa Chirara. Hatirambi. Uyu munin'ina wangu. Wakadonga wakazile benzi ndiye agare nebhegi. Benzi resutaka nhasi kunonga zviro. Saka zvikazoita ndinotora bhegi. Ndikasazobuda umbo wakazara pamasvikiro ewarubesa. Ndikashaya umbo wakazara. What's the way forward? Baba Chirara toda kukubatsira mbijana. Zvamaita zvakanaka. Handiti paya tata toda kutokupai nguwa. Mabva mazvipamega henyu zvenguwa. Chamurwadza ichi kuti musumuke pabhegi. Bhegi kuti akwende kushamu yedu isusu. Riri kuenda nhasi kairora nemwedzi riri kune vamwe vanhu kairi. Bhegi rori. Saka shimirai toda kupai nguwa yenyu yekuti titaure nemi. Toda kutanga kumbopedza zvinhu zvatawirirana nedare rese riri pano kuti toda kuzoona zvinhu izvi ndizvo ka zvinhu izvi. Zvazviri mubhegi izvi. Nandizizi ndakavhura tazviona zvese papepa iri chete zvese zvana. Alright, takuchinyora zvinhu zviri mubhegi izvi. Kuendedzai bhegi iri uku mama. Icho chicho. Icho chiri papo icho. Maiyo chimagara nachi. Ashudzai izvi zvakadai goti. Simzai maiyo maitimburwa. Icho tibhurukwa ere chichi. Itrouser. So black. Simza wani warunyora. Vanenge vari kunyora samunenge muchimira musimza wani. Blue shirt. Isheti ere? Ibblue ere? Pink. Maroon. Maroon shirt. Alright, aiona. Uya ichipiri, iyo sheti inde toiti color ipi sheti? Light blue. Pane futi chimwe? Safety shoe. Toyo ifuti chimwe? Phone. Une chimwe futi icho. Pane chimwe icho. Trousers. Ngere rudzi blue. Toyo akabhande kapi? Une kamucheka ke brown. Izvo zvatasiya hat. Mapara mangani? 1
ndakaona iri. Alright. Chii chimwe zvemafuta, mune mafuta ari mumagaba umu. Ayo maidi pane chitupa nemakadhi ekubengi. Pachine chimwe Afrocom nenhingi zvakanaka tazona nebhegi racho. Right. Chitirongedzerawo zvinhu izvo mubhegi umu zvese zvakaita. Yeah. Tora izvo zvese nebhutsu dzacho. Zvazviri mupepa iro zvidzorerei futi mupepa racho mamwe nefoni nezvima-IDs izvo ngazvipinde futi mupepa racho imomo. Zvoiswa zvakadaro zviri mupepa racho. Kasar kamu aku banyak aku ke lain aku kakak alright regai ndi ngadi batadarika mirati darike mba mapinda tadarika ipapo isa hapa mai alright regai ndi sibai yenyu po mai regai ndibvunze ndipindure kana kubvunza kuti mati imimi zvikazooneka zvisizo tozodini imimi. Saka mubvunzo wangu ngewekuti dai muri imimi makaitirwa izvi haikona umwe munhu ba, musatorenga kuti zvakaitirwa umwe munhu ba, zvakaitirwa imimi sachirara kundiwo zvaitika. Munhu aibva abuda aitaura zvekutaurwa izvo tazwa zvataurwa apa maiita sei muri imi mune munin'ina wakaitirwa izvi maidini because isusuka panapa tati hatisi kutonga nditi tati isusu toda kuzwa zvazobuda zvikataura. Saka wataura umwe musi ndiye wanyepa ndiye munozondoonana naye hazvisi isusu. Wataura kuda ndiye wadini ndiye wanyepa kana kuti pane zvaataura hazvisiri kuna Ishe Sahumani, hazvisiri kuna Sabhuku, hazvisiri kunani, zviri kunei kune wazvitaura. Isikarega kutaura kuita zvataurwa nemunhu musainoita yani yedu isusu tinofanira tabata nyaya isi yedu. Saka nyaya haisi yedu imi munozoenda kobvunza kuna waita sei wataura kuti iwe wakazvitaura zvaita sei pamusoro enda kubatsira ipo papo tiende tichionesana handitika toda kubatsirana. Bhegi ratiri kupa iri sachirara iri handitika musaende kunogomera ba nebhegi iri kutsindira naro mukasangana nezvamunosanga mungoti zvanzi ibhegi izvi tiri kuzviita pachena izvi handitika tiri kudzokera uku
Anditi? Mazona? Kupenga juju anu. Ishe. Tonga nyaya iri clear. Musatenderere. Ishe. Musatela finde wanu tonga nyaya. Ini magara baba bude shaire ushe. Ekutenga nyika. Redu ni mserefu. Tonga direct. Amna kutonga zuzu direct. Imi muruguti. Ini bag bang bambo. Bag i. Raka nonga ge munhu akadaro nonga. Urukuru wara ngau ya budi yokuja. Sikia zane daga. Andi mbudzi kadetele balono baba. Ine kuzini yoimwa. Godyo ngau ya bade begi. Asare inde begi munhu akadota. Shimbo mirai mbija. Kwete kuti mungatara kuti chilo tobuda bai. Masigiro tinaziya baba. Kwete vesu zachara kune masigiro. Ndati begi likasazoloka ali bulo kwachara kwara munhu. Kwati une wapuye begi. Munozodini ko ibinishe nasi. Wadi anza odi. Akatiri pano. Munoita sei? Kodhaka rota munhu akanzenda pa big. Ndati munoita sei? Gau yatore big ape munhu akanzenda. Anachirara akawanda. Ishadere one answer. Kuti begi ili godi tikazoona asiye. Mateni azobuda. Mateni straight ngabo sales kala he. Uyo bizimwe godo no that. Ngauye godano ngeze munhu akarota kuti ape big. Godano pamusoro imi mese muri wairi tigariye wapo. Pombi azviswa uko munhu. Pombi. Chimboti garirayo pasi apo muri wairi apo. Masimu dzada rurwara. Bana begi zatora. Muna masimu dzada rurwara. Zadara kuti mai wake ndo akaore baba wake ichokwadi. Endai mombo gari apo. Abudi akaore baba wake. Ichokwadi. Yabo chima. Papa anyanya chilo matotonga maopa mubhegi matotonga. Muna utonga se murundi pe. Matopa mubhegi matotonga ndotonga kwacho ndinotonga kupunura. Murutonga nyaya iri opposite yakawanda is secret. Mati nandi muzi. Shikira buda mwamuda. Mati goduna muzi. Andi muzi na mamiro akachika andizika na kwa. Shimbo mirai. Order, please. Order. Imi mwana siranga tukumbira kuti mende kugara koma muri apo. Asi bega ile siko. Endai mogara apo. Anokulikiza munhu. Alizo. Mati nanto muzi. Aliziyane kwamba chika kana kwani uzika na ungu. Ndiro muziyane machika chimatoto. Sikira chingari bude vanoti godiwa ndakamba pakoti tikadai handizvero. Kuti sikira ndobudo seri kwamba kwati ndakawara wandi godi because of my name. Zita rangu rashipa pakawanda. Edi ndakandiri kurumba pakaitike zvinhu ndakandiri pamba murutonge nyaya munhu akasiri kumba kwacho pakaitike zvinhu matonga kana muchikajaji uruta muna utonga uruta unotonga nyaya sasa give me this godika dokere paka begi rota uruti chira uya unditori inodo kumutswa ngebegi machika kana zuwa randakarara zvakashata ndine Chimbogara pasi tutaura nechibhalo. Chimbogara pasi. Aba murutonga usawanza. Muna undipa explain option. Murupe jaji muda unotonga simurutonga. Saka kuti Ora takudzokerera. Takumbozokerera miranyi. I'm sorry, tuda order panapa. Tapota takuda zvine order handitika. Hatisi kujana ba. Handitika. Taya panapa tofana kuzwa munhu ngachana umwe na mumwe. Makadama kutanga tiri kujana ka. Aiwa tisadaro ba. Kati zvine order panapa. Ende munhu watukarira kuti anga rutaura nesuka. Panapa. Munhu watadaidza. Imimi musarambe yenyu muchiripindura tazona mune simba stereke. Rakawandisa. Ngariwandirei kumusha kwenyu ikoko. Musingariwanziri kwatiri kunoko. Munoriwanzira kumusha kwenyu. Isisu tati hatusi kutonga tiri kuenzanisa nyaya. Kwakare nesvikiro iyi. Rani svikiro iri. Svikiro munhu anopenga. Mamusimudzire apo kana risvikiro taura chokwadi mamusimudzire. Tirusiyana. Mamusimudzire. Ngauye Tasiyana. Dada svikira kuti magurisira. Ngatidongeze to. Ini ndizvona kuti magurisira papacho futa.
pamusoro muzona roti magurisira muruzona roti magurisira nyaya magurisira nyaya nekuti godhi wamurutaura nemitamuti tichamudaiza handititese munoterere svikiro 1 plus munoshanda nechinhu chimwe simbomirai varume bhegi iri kamamba iri kusara pamba pachangamiri kana iri mhosva ngaindisunge toenda always kwese kwemufungo titeneka tinoenda machida ini am free ndakasunga aidha madaidza kana nganga because masvikiro aka anobudiswa futi neng'anga dziri kwanganga dziri kubudisa masvikiro akaurayiwa we do that ngatitei izvozvo ina mhuri yacho komachika kandizi machini and ndakandisikumba pakaitika zvinhu zvoi ndakasvika zvinhu zvaitika amapast tense handika then mwautakaosikuhyaini on top of what ngenyaya yekuti chiwaiwai appoint me ndakandirikumba here ndandiriko here muri kwama mutonga one side ndakandisikumba dai mandibvunza kuti wewe iyu pakaitike zvinhu ndakuexplainera ndakandisikumba mukoma wangu tomazuva abvu kwegumba ndii ndakagara mukoma yemuhospital long time mwazwa machinda ndichiuye kumbai ndichisvika zvinhu zvaitika before kwakuzi ndii ndacheka munhu inini saizi yangu ndocheka munhu mukaona kuri kuzindiko kuri kutaura mateni wacho kuti ndokwenda ndakasungirwa inini ndinosimudza mateni ini saizi yake ndamusimudza here mhando yetakamita and ndiri munhu akadaidzwa ndi kuzodaidzwa kuti ndatosvika before ndee ndasvika manheru ndararama kusendi zoti tekumanheru kwaudaidzwa uye pano pane munhu wendaona akazvisungira handina kwenda ndega takasvika kwatova neamwe anhu 3 already handika tikasvika ikoko pakafonerwa sabhuku pakatorwa access yekuti munhu wenyu awika saka waya murongo chimbomira henyu noti hatisotonga baa ndokuti tatadzaurirana murume isu tatadze kuwirirana apa takonana kukonana munokuziya imimi neni takonana always murufungamatnika kana ari uri kubuda zvezvino kwazvo uya undidzipe kumba kwangu shamwari I'm free kuti undura wazwa ari mate handikuzivi handina takamboonana takaonana here kuonana and iwo unondiziya here takaonana here papi kupi handinobona matona handizi ina handitomuzi anokomachika mese hapana kana hwano ndinoziya kana umwe ndanga ndisiri pamba ini ndakasvike kumba zvinhu zvatoitika izvi kwakutoya semunhu wezvinhu zvaitika munharaunda kwenda ikoko kwakutaura that option yemuta kuti azi iwe godichirara tore bhegi because benzi rakarote kuti godichirara zvata kuti babangu akaurawa ndimai akasvika mukomba mazvizwa kumba kwangu izvozvi benziro riri kuvhure rodhi mumunda mwangu inini uri kuvhure rodhi ndito mai anozoreme kutakura babangu akarema kutakura uremera anotakura kune rodhi kwenda izvi munotone rodhi iri vhura godwa chena ini ndo respect kuti munhu unorwara andida imi mwakutotore munhu unorwara kuti is true court of law inope judgment inita makandinyoreresa mani sinini for judgment to give me judgment makaya kundipe judgment inini why you makandinvestigate mamona ngawe plus is why mapurisa akauye kuone zvinhu pachikamusoro pane pamwe pane uri pamwe iri paka nachinda taurai zviri normal matenonga akabayiwa pai kwanga asina kana bonje kana mapurisa akataura postmortem yakaita anese anga ari toda kuiona matenhana mupurisa wako kana kozvita mapepa ese ari kumapurisa chiro chitonoti chibude icho chigodoro unoti simuka shikiro bata anhu ari panapa ngaribatwe shikiro tine postmortem yemapurisa munhu akabayiwa kako nebhemba racho aiwa wati ko judgment yabva kusi nyaya haina kutonga chirara chimbosimuka mishana ipapo tiri kudaidza kuti manje bhegi ndiro hati hazvinangisa zvanangiswa nemhayo zvirimo zvese zvirimo zvese izvo tatauda uchiita manje nebhegi iri kai handiti paipai pekutanga tabhatiri tese zvakanaka mumashure umo nedare rese apo tiri kuwirirana kakudisisa hatibudi pamurodhi inenge yataurwa nemunhu unenge abudirwa handitika saka zvinezvi muriwana mhayo wangu nyaya yebhegi isisi hatisati tabereka wanapa anokuzviona manje takambofunga kuti mabhegi ma100 mozi mabhegi takaenda kuruwangu wakati mabhegi angoguma pa 180 anokona ewana wari muunifeti wari mapesi wese anozvizwa wari muunifeti wese ari mu180 kuseri kwe181 haendiyo banditonibhuya anozviona
saka ndio pakazi 250 inini nodambira pamusoro sekuru maredi haisi kureba pamusoro sekuru sabhuku mukuru maredi ekutanga ari kuita $18 wamwe iri kuita $7 magarden boy $7 magarden boy $18 wari ku right industry ani kuzona $18 wari ku industry yevi industry baba basekuru mai iri kuita $27 unozona mali saka kune wana wakasimudziwa waane covering wane magrade kuti wamwe wangoita zvemoto wangoita 29 wamwe wari kuita 33 pa 250 rafuri yemurungwani unozona 250 iri muna Major Street ani muzvizwa ina Major Street i 250 mota ndiro kutengesa ndibazi aneba akaura izve munhu nengazi yangu mukotanjira uriko uri kunyika ino yese wari pengozi sorry inini ndokutsvage mari ndokuishaka kubasira nakaura izve munhu nengazi yangu andisidaina kuuraya saka pamabhegi yacho mani takagara pasi tibva tafunga kuti vanhu ava vari kuitenyi wari mukwizi dzedziri kubereka ndidzenyi sahumani wazukuru ndidzo kana asamaringa anouzirwa ngekuti wari kutiwerengesa mabhegi saka manje chizwai pamusoro pamusoro izvozvi tasvika pekudini manje tasvika pekuti nyaya yedu isisi inonga yadini yaperera panapa saka zvatiri kuti chimbomira godi chimbomira saka tese tazvionaka zvaitika panhawi handiti isusu tateedza nzira tabva tasvika pafull stop ngepagumira nhau yebhegi handitika chirara wataura kuti handitambiri bhegi zviro zvamuri kutaura izvo kunyepa handiti ndizvo ndo pachitanga nyaya zvemanje apo yakuchida manje uchitongwa manje zvavari kuda zvekutongwa maningi izvo nekutonga vanhu izvo wako uchidini manje yakuda kumhangara nyaya yavo handitika nyaya yavo yakuda kuchimhangara apa nekuti chirara wataura kuti bhegi handitambiri ba ngaridzokere pana Timburwa musanditsinhire henyu banoti zvese zvandiri kuita handina simba handina pisi yemunhu ari kundipa simba ba nyararai teererai chete zviri kubuda panapa noti tazoona zvinogona kuzokonzeresa kune vanhu saka isusu takuchiti manje Timburwa uripo here apo Timburwa ngaamboye padhuze apo ngauyai padhuze titaure nyaya yedu iyi tichizwisisana tichitonobatsirana panapa nokuti izvi zvinhu izvi zvatoramba izvi waramba munhu kudayira zvabva kune svikiro kune zvabuda munhu achitaura handiti muri kuzvionaka kuti waramba saka nhau yapanapa manje ka nyaya yenyu iyi yakuda kuchimhangara iyi kuti yonosumuka kuenda mberi handiti yakuda kumhangara nyaya yenyu iyi kuti chirara nemi nyaya yenyu itongwe because isusu zvataita pa zvamazwa tichiti uyai matauriro atatoita patati hatitongi papa hatisudai papa zvese zviri kutaurwa izvo togona kuzvipindura asi hazvisi zvo zvatafambira hatina kuya pano kunobvunzwa kuti akauraya munhu ndiani hatina kuya pano kunobvunzwa zvaka isusu chekutanga chatawirirana ndechekuti mudzimu uriko svikiro riripi futi riripo
Saka zvakutaura kuti imimi vanatimburwa handiti makufanirwa kumangara nyaya yedu yebhegi renyu iri tobva tachigara pasi yochitongwa nyaya yenyu inonga yane zvakakwana. Tazviona zvatatoda kuona isu tatozviona. Tazviona kuti uyo Chirara une hama dzake dziripo dzimwe dziripo apo idzo wakoma wacho wakoma wachirara wabuda apo wachitaura kuti hatitori nekuti uyo munin'ina wake vangati oraiti ndiri kutora tichiwirirana. Oraiti saka toti iyo yatopera iyo yatopera nyaya. Pane hapasina vatichatomboti pave nemunhu ane chekutaura ba. Tati nyaya yedu isusu yabva yadini yabva yaita full stop ipo papa yakuchimirira vanomhangara toiteerera manje kuchibva ipapo tinoda kufamba sei. Tochichiona vanoramba bhegi woriramba, vanoyana natsika mutanda wavo wouya nawo, vanomboenda kana nekumozambiki woenda bhegi riripo iri. Isusu hatiwi nemasvikiro. Munozvitaura pakare kazviro zvinhu. Saka mimi makubata bhegi, makabata bhegi, mimi makumangara nyaya yenyu. Mazona zvaitwa apa nyaya yakuda kumangara. Andika nyaya ngaimhangarwe nyaya yenyu tongwe zviri fair zvitori pamutemo yacho chaiyo. Zvese zvakakwana. Munogona kumangara kana uyo. Munogona kumangara kana kunoku. Even today zvese zvamadaronga munoronga ndimi muri pomesana timburwa makakwana. Munoronga zvinhu zvenyu toibhuka totoinyora pasi tobva taisa netobva tatotaura toona kuti dheti ratingakupa ngeri toungana futi sazvizvi nawo iwawa. Handiti ndo zvinhu zvatingatoita kuti zvichitire isi.Tada kuti tizvishande mashandiro atinoita zimwe. Mazviona zvaita apa kumonyoroka kwaita apa. Saka vamwe vacho hawasuwirirana nazvoba. Saka shamwari ndanokumbira kuti bai tambofunga iro patida kuti charapa tine bhegi kati tinaro isusu kazvo tirambe tine bhegi iro ratombotara kuti ndiendese wakati saka tirambe takarichengeta isusu hazviti tirambe tinaro apa munoramba makarichengeta bamanje. Chimbomirai ndaiti sezvo kwazi mbudzi kuberekera paruzhinji kuti ione kutandirwa ambwa handizvo here. Ndaifungidzira kuti izvo wekwatimburwa wauya nebhegi bana apa pamberi pedare raChangamire Mutetwa. Zvakadii kuti wekwatimburwa wari kumangara nyaya yavo yobva yaita kuti bhegi robva rasara paChangamire panapa. Nyaya yochifambiswa nemutoo wayo wekwatimburwa wamangara and then ava vasingakanidzani kuti uyu achitaura uyu achitaura. Zvozosanganwa musi umwe chete parinenge raakupinda dare raChangamire. Bhegi robva rabuda pachena kana paine mafikiro ari kubuda sezviri kurehwa. Zvobva zvabuda futi pachena.
kusanganisira nevanhu 8 waya vari kutaurwa pakubuda kwefikiro. Zvobva zvachioneka kuti zveshuwa zvakaitika munyika yeGombe zvochioneka kuti zvofambiswa sei, mhondi dzobatwa zvakanaka zvosara zviripo. Zvizwa zvemuri kutaura asi hazvidini bamanje, hazviiti ba. Zvatoda kuti tiite ka, vakuru vakati iri kure inosvitsa, handiti ka. Bhegi iri nenguva yatoda kuripa nenguva yarakumhangarwa kuti nyaya yaro ribva ratongwa ka, inenge shoma shoma pane nguva yaragara. Ngoti bhegi rane 3 months, handiti. Saka hatingarityiri nesondo rimwe ba, handiti ka. Saka zvatisingarityiri nesondo rimwe baka, paranga riri harinombonga rine dambudziko ba, asi rakumhangarwa manje kuti ritongwe, handiti ka. Pamusoro iyi tautodhizisa vanhu vashuka havo shamwari ngatombere ngatikweze maoko handiti panombotisira muna matoya hatisira muna matoya ngai. Saka satimburwa chimborichengetedzai bhegi iro tione kupedza zvedopedza kwani zvakanaka. Nyaya yanga yasara pakati penyini nashe Saumani. Zvino zvitasvika taunganidza vanhu taunganidza vanhu vekwa vane munin'ina wakashayika wana machika wari pano ende wakatimburwa wari pano, wekwachirara wari pano. Handisombowapa mhosva wekwachirara kandiro pani, asi chii chakatoitika akanonga bhegi mukoma wangu inini. Saka zvetaunganidza taungana kudai so, bhegi harisudzoka kwatimburwa ba. Bhegi rino sinzi imi makanzi mutungamire muchienzanisa isusu newekwamachika newekwachirara wachona, bhegi ringa rava mumaoko mamambo kwete mumaoko matimburwa. Nekuti petasvika apa ndima akuita kero kuzoti chafamba sei kusvika kwatiri tasvika ikoko ndimi muchitungamira sezvakataura namambo Mutasi akati imimi titungamirirei zvoda kuti mutoro uyu mazita ini ndoda kuti nditi vanhu vekwachirara nevanhu vekwatimburwa ndimi muri kupunhwa kuti mwakauraya munhu, handiti musabvuma. Ndimi muri wairi, ndimi muri kunzi makauraya munhu, ndo kune bhegi miraiona nhirini. Saka zvinoitika ndezvekuti uwaidheti panapa rekuuya munyaya pano paishe Muponda muine bhegi irori yauya mudare kuona wakaenda kwamambo Mutasa, kumatare ekwamambo Mutasa kunomba kwanzi imimi mhuri wari kupomerwa kuti ndii munoziya mafire emunhu newe kwamachika munobva mwanzi ndimambo Mutasa mese muri watatu budai panza pane unobatsira mwese mubva mwapedzerwa ipapo. Muzwa ndikutaura musashe zvetinotaura zvinezvi, mwane nguva nebhegiri wekwatimburwa, mwane nguva muine bhegiri. Imimi wekwa ndii muri kupomerwa muri wairi babani musati mubaizwa ndinotaura panapa. Nyaya yoya mudare pamambo Muponda paishe Muponda panapa yauya paishe Muponda. Ishe Muponda hatisi kuti unoipedza, inzira chete kuti mupfuure. Yobva yaenda kwamambo Mutasa. Mambo Mutasa ari kuitonga pane paanobva ati muri mese muri watatu budai panze pana chiremba uri panzapo. Zvabuda ipapo ndo zvomunotambira. Hamena kuti chemuri kakawadzana apa chisiku pamusoro ndabvira ndisina kumbotaura hangu, asi kunyarara hakusi kupusa ende hakusi kuziwa idzi nyaya dzingakaindipi neipi yenyaya. Takadzidziswa 2 years ndimujaya mejasiri akutonga marepu cases uko uya vanhu vakadzidziswa nyaya nemunhu uya. Inini Ishe Chikomba mfana agadzwa manje kwamandeya uyu
nemukadzi wangu kana ari pana sekretari wangu 2 years tichidzidziswa ndimujaya nyaya haipi munhu kuita zvokuti nyaya anzova nyaya inotaurwa muchitaura mukusvikira munhu unonzoti wazviona sei kwabva ati yashuwa apo ndapaona atobvuma nyaya yake kwakuita zvisina problem nyaya haizi futi mangara panapa tikotokunikisiti how can you force someone to mangara to you iri bhegi iri harichaendi kogara kwatimburwa kana wakaenda nesu kwaruda wanozviziva bhegi harichaendi kogara kwatimburwa bhegi rakufanira kugara neinini ishe harina chinombondipfukira beri ngoti handina pfumvu namachika va handitombomuzivi kana muti wacho wakati mwaka handiuziva sabhuku wangu ndiyaita zvinhu zvese ini ndakazopindira pane zvinezvi kuti no ndodombotaura namachika kwakutaura naye kwauti no ngatiende kwamachika tinoona sabhuku wacho totaura machika kuti ngatitsvage zviri kuitika pabhegi iwe neni ngatitsvage zviri kuitika pabhegi kutsvaga kwete madzimutsvangaraba kutsvaga ndo zvandaida inini tibate the right person akaita zvinhu zvakaipa kwakuchinditira noise kwauti ndasiya tsvimbo kumba ndinopenga rini ini ndinopa judgment that's why I have this one asi ndoziva kuti judgment inopiwa panguva yakati saka ndaramba kuti aripana kuti no mati handidareba uye mutange mamangara how can you send someone to mangara to you gentlemen ngatitonge nyaya tichita zvinoitwa nyaya inogona kusungisa njoka inoya muchokochi ndo zvakaita nyaya idzi inyaya yakaipa iyo tutaura pano ikabata chirare it's right zvakanaka ikabata madzika wacho it's right ikabata timburwa it's right right way murozizwa mambo wakati nyaya ngaitongerwa kwasaumani ibatane muponda nasaumani kana watonga nyaya wari kwasaumani zvinenge zvabuda kana zvaramba vanozoya vachitaura kwamambo manje because nyaya inotongerwa payakaitikira haikona kuti nyaya yaitikira kwanyamaende kwakuenda kotongera kwadhisi what I did munotonga nyaya payakaitikira todaidzana manje mukona sei ngatigadzirikira tobata nyaya yakanaka izvi nini handina kushoraba ndo mutongero wenyu asi inini ndiri kuti mabhuku ekutonga hamuna beshe Gumbi masoko enyu tiri mazwa ende mukatarisa nyaya inge ichinzi inoenda kwasaumani kusvika pamusoro ekandava kutaura kusvika zuro ndofunga kumanheru kuma4 o'clock tatakatogadzira rwendo rwekuya umani semataurira tambokuitai patakuonai but nyaya painenge ichifamba tinoda kuti tionesane zviri pachena muponda haana kukumbira kuti nyaya uye panapa ende hapana chatingakumbira kuti nyaya uye panapa taitoda kutouya kwenyu kwakaparirwa mhosva saka vanhu pane vanhu vakareza masecurity concerns zvekuti kusunu wokune iyi security yakatipfuura aiwa zvatutaura hakusi kuti yakapfuura tiri kutaura kuti murisheka nyatsai kunzwisisa kuti mapatizi anenge achida kuonesana nyaya kuti iende ndosaka pachitsvagwa inonzi neutral ground saka taifanirwa kuita tese ndosaka tachiti tiri kuisa izvozvi kuti tigadzire dare repaneutral ground toita tese nhasi hapasi kutongwa handisi kushora asi ndiri kuti asi mapaona kudai kuri kuti tinokwanisa kuonana mangwana kana any day before nyaya chaisatongwa topanana mapepa enyaya yekuti anofamba so saka ndati ishotwendi ndiyaifanirwa pathis judgment judgment yacho yatongwa nani nyaya haisi judgment hapana imimi ishe regai ndakumbodzokera mumashure mbichana imimi ishe mune mapepa ekutonga imimi ndakudzokera mbichana kwemuri handitika munawo imimi mutemo wenyu unotaura kuti mombe dzemunhu muno mugari wemuno mudzika ya uko chimbomirai changamire mirai zvemurida kuita changamire musadaroba musaite izvo muri kuita baizvo ishe
imimi shemaratidza kuti munhu akakufundisa iyeye uyoka pane pamusina kuteerera achikudzidzisai ndine mabhuku ekukupai handiti pane pamakasiyirira musina kuzwa ngati bataisiya orati pana ino nguva taakukumbirawo munhu ambotipawo muna matouya handitika taakukumbirawo munhu ambotipawo muna matouya taakukumbirawo muna mato tione kuvhara vanhu vafambe zvakanaka taakukumbirawo zvemuna mato tione kuvhara vanhu vafambe zvakanaka Timburwa nechikumbiro chelast announcement yekuti wada kuti zvaanaudzwa zvisikana handisa umana wati ndauzovatira saka taurai imi ndiyo unotaura siya yataura kuti senongesusitakushira taurai tiswa pamusoro ichangamira ndafara kuti vokwachirara tinawo pano tafara futi tukomacheka wari pano takaona navo last week anawa nevese vatikuta chando chikumbiro changu ichekuti bhegi zvirubva panapa especially wokomacheka ndimune mningina akashaya nesu zviri kutotirwadzawo bhegi rake remwana wenyu ndiro riri bhegi harisi kuchenda kwatimburwa bhegi rakuenda kwamambo Sahumani kwachief Sahumani isusu tiri vana vaSahumani tinogara mudunhu ravo saka kana chinge tanonga chinhu tinochinisa kumukuru wedu achitsvaga muridzi wechinhu ichocho icho ndo muprotocol itoteedzera saka bhegi rakuenda kwaSahumani kana paine zvese zvichagadzirwa kana nyaya dzichafambirwa bhegi rakachengetwa naishe wedu nechakamiri wedu ende zviri mubhegumu zvanyorwa pasi kuti mune chakati chakati mukazoona pane chisipo totobvunza mambo wedu kuti kuzvinhu izvo makaisepi isusu chatakaita vanhu vekwamacheka dakumukumbirai inini makatirowa zvisikaiti ava vanozvizivawo ende mota yemakapwanya iripo isusu zvetakaita kwamacheka ngezvekuti ainongoma zhanji kwakusangana nebhegi riri mumapaipi kwakunonga kuti kochiichi takangotuya kutite inonzi lost property file nandika takanonga bhegi reni tikariona tikakuzivisai kuti bhegi reni rakamira rakadai kunonga chinhu hakusopara mhosva kunonga chinhu rudo rwedu isu wakwamacheka hatina chakaipa nemi kana izvo pamakatondorowa soka penda tomona takufarirai ngati muri pano kunonga chinhu hakusi kupara mhosva ndaita kuti chisvike kwamuri zvakanaka imochitsvaga kuti okay chinhu zvichauya ichi munhu akapara mhosva ndiani mukabata isu tiripo mambo wedu uripo kana mabatawo mune mabata aiwa mupedzerana naye iye mudzi umwe wabuda apa dai wataura kuti watimburwa takamubata mune chekuita nekuda kwemwana wedu aiwa tiri pano saka nyaya takatofirawo tiri tigadzise zvinhu zvakarasa zvisvika mumaoko menyu tiri wana sabhuna na chifu wedu takatofira nyaya tikatobundwa mumota ikaparadzwa hatina kana anything akuti pane zviri kutinetsa vamusambota tiri kwazi pane zviri kunetsa pabhegi ipapo isiyo bhegi ari kumbotinetsa here pane zviri kunetsa mudzimu wenyu wabuda mudzimu wabudapo wataura kuti ndo tiri kunetsa mumusha wamatimburwa hapana chinhu zviri kunetsa wamatimbo tigere zvakanaka chete mhosva yatakapara ndeyekunonga maparticulars asiri edu deru kuti anozvitanonga rikidza tiendese kwaridzi wazvo zvino ndo mhaka itapara isusu saka tiri kuti kana chakuzodiwa chinhu icho chiyachi maakuchitorera kuna mambo ani Sahumani isusu mumaoko medu tirubvisa izvi kuna ishe Sahumani tirubvisa izvi tiisa kuna Sahumani kana paine zvanetsa zivai kuti imiwo kwamachika bhegi riri kuna ishe Sahumani harisiri kwatimburwa apa tiri kukumbirawo tafara iri kuti isusu kuno hatipondi vanhu muna mamurori akwira apa vanhu vanongofoti bebi tichapuhwa isati hatiti mukarowa todzosera tinotodzikama zvedu totokupai rimwe dama nekuti takatorongeka ndatine nezvehundo dzirumuka idzi saka kwamachika sure mutiregere pane zvemakatifungura kuti kana pane zvemuchitifungira nezvemakatifungira nezvamurifunga izvozvizvi wane nyaya dzemwana wekufa kwenyu kwamai machika ndaona gogo wari papo akatinawo nanzva dzenyu yakagara uko zveshuwa
Kana takatadza kupinda musha menyu zvakanaka patakasvika pamashops. Isusu hatina kana chigumbu nemi. Makatotirowa nyama inopora. Asi kuri ubva nyaya nekweri kuenda muri kuziva. Vanhu wenyu muri kutsvagana navo muri waziva pamuri papapo. Muri kutoziva kuti ava ndoiti kutsvagana navo. Makatogarisana nditi. Saka pedzera nevanhu wenyu. Isu chenyu chetanonga taisa apa. Chakubva apa chakwenda kuna mambo edu tatopedza nyaya. Iye muningiri wakufa uyu ngaasiyana nefamily kwatimburwa. Anonza tafazwa. Martin machika yeyu ngaasiyane nerudzi rwekwatimburwa. Rwekwatimburwa nechekuita nerufu rwako. Chedu chetakapara kunhonga kuti chiende chisvike kumusha kwacho. Ndo mhosva tafira chete. Ndo mhosva aparira mota. Mota inodhura makatema. Ida kugadziriswa. Takafirei. Apa chetambo chetakafira. Tukwaresi yedu kukuzwa nongerei. Ini dai manga taifana kutozvitenda kuti wai bhegi rakanongwa. Zvatorerutsa kuti nyaya yemufi ibude pachena. Ambuna kupona pakona iroro. Maonawo kuti wai kwatimbozveshuwa dei wakauraya. Kozvo wakanonga. Wai wanonga. Mwana wenyu arototi dai ndatobudawo. Ndonyonyedza kudzakutakira pabhegi apa. But makutirowa. Zapana timbo atana kuenda chama. Bora iri mazvita. Bhegi rikwenda kwa mati. Rikwenda kwa mambo samachika. Bhegi rakwenda kwa mambo. Ndiko ningerire. Kana pene zvinetsa titi kubatana. Bora zvakanaka mazvita. Gari penguwa. Gari penguwa. Tikotamise uso hwedu tinamate. Muzita renyu Baba nereMwanakomana nereMweya. Ishe wedu tichiri pano. Mwari wemasimba ose ndo pamatitendera ndo patasvika. Zvataurika Mwari wemasimba ose tinoziva muchapfuurira mberi neurongwa uhwu. Imi ndimi munozarura. Kunyangwe zvakawanzika hapana chakawanzika kwamuri. Tinotenda Mwari wemasimba ose kuti muchapfuurira mberi muchijekesera. Wanofanirwa kurerutsirwa muchitendera kuti wasvike pakurerutsirwa. Mbiri yose ipiwe kwamuri wachafamba nedzimotokari. Chengetai mukati mwemigwagwa. Murwire vose vari muhondo dzimwe dzisiri dzavo. Tanamata Baba panguva ino tichidzosera mbiri yose kwamuri. Muzita ramambo Jesu tanamata. Amen. Ndiri munhu basa. Saka no problem. Uyu Martin, mandimate. Ndakomuchengeta kwashe. Kana ndakamushaishira inini, ndomakatiita isatina problem ya Martin. Makatinira mahara. Azvita here. Niwe samacho. Teach Catch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teach Catch MTV. Mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa. Munoyeuchidzwa Teach Catch MTV tinodzifamira. Dojibondora, tete.